kunyunyirisa vakadzi muri kuita basa rekuvhura makumbo muri kukururira vamwe varume mabhurugwa muri kurohwa yose yose nevamwe varume vasiri varume venyu kunzoko imi muine varume mune varume venyu kudzimba asi muri kuvhura mabhurugwa muri kuitwa yese yese kunzoko dambudziko chiko akuudzai kuti chihure ndiyo solution ndiani akuudzai kuti chihure ndiyo last bus stop ndiani anyway maswera seko guys mamuka sei Manheru Sanimonani Dumela madekwana apudhi muri sei guys zviri kudiko tangoti kaidzinza tsanganisa pano dzevakadzi vadai kuhura vadai kunyadzisa marisape maita chisionekweku maita mukadzi washorese dzinza rose waita kunyadzisire mukadzi iyeye uri kufamba achikurura mabhurukwa ake achivhure makumbo kuti amwe arume anga achipinda mukati memakumbo ake apa una murume wake uripo hamuoni kuti zvinoshoresa unoshorese murume unoshorese dzinza rose unoshorese mhuri yako chaiyo unotukisa mhuri yose nokuda kwechihure chisingakubhadhari apa munhu wacho wauri kuhurire naye munhu unozikamwa matichaita seiko naye mi vakadungure matidiko naye vakadungure panhingikira apa aisi mutare ichi imwe yacho iyi inonzi chi isiri mutare iyi marisape hey zvinhu zvacho miregai timbomirai Samero kadungure Samero, did you hear me calling your name? How many times did I call you? Samero kadungure unoshanda unyora nhau newspaper iri rinonzi chiko newspaper iri rekumanika iri Manika newspaper Samero kumanyika newspaper uchu guys itai muchidedza vamwe guys itai muchidedza vamwe guys itai muchitega vamwe vawi Samero kadungure anoziva Samero kadungure itai muchimutega kuti kwanzi tauya pano twai tiri kutega huya pano guys iyi family yandibata makuseni izvi iyi family iyi yandibata kuseni the husband nezuro Manheru vakandibata nezuro Manheru hazvina basa kuti mainzwa ichitaurwa nyaya iyi somewhere else ini ndiri kutaura nyaya pano because ndatovabvunzawo kuti ko nyaya ndiri kunzwa kuti yaenda kumwe vakati aiwa isusu nyaya tienda kumwe but sitakabata imimi this man ari kuBotswana akauya panapa akandibata nezuro Manheru that's when he came to me akati tine nyaya yangu handika I even spoke to the wife nhasi makuseni ndikataura iye kadungure uyu ndakamusendera message ndikataura nehama handika dzemurume dzakawanda dzinove dzauya pano dziri pano kuti dzitaure nyaya iyi yanhasi mukadzi akati itori follower yepano mukadzi wacho itori follower yangu pano mukadzi uyu because ndangoti ndichingoti Sisimeli akabvati Sisimeli asimapuwa nhau yangu and I'm not comfortable because now we are reportwa kwamambo animona ndikati iwo kuzotinyatsa sezvikanzi I am not comfortable Sisimeli kutaura nyaya iyi because nyaya yakatoripotwa kwamambo mukadzi wacho ndikati but nyaya ina handisi kuzomira kakufamba nayo because iwo hausi kuda kutaura inini Sandra nditaura naye I spoke to Sandra ini ndinawo machats angu naSandra I vote the chats naSandra ndinawo machats ndataura naye makuseni inini itori follower yepano ndataura naye makuseni inini the husband even knows akatoroti akwanisa kuya palive because nyaya yakaripotwa kudari handimaona achazotaura neni kana nyaya yapera kudari ndizvo zvaandiita handimaona ndo zvaatondiita saka inini handichamiriri iye ndikati aiwaka mudhayaris Sandra wepano mudhayaris nditotaura ndiri pano palive because probably aripo ari kuona live atori mudhayari wepano because angoti ndiani pana musendera message ndikutaura nani ndikati naSisimeli abva atomhanya kutaura kuti Sisimeli nyaya yangu ndikati uri kuiziva nyaya yako kowatinyadzisirei kudaro kowatiitirei zvakadaro akati nyaya yakaripotwa handisi comfortable kutaura yeye ndizvodini chazotaura neni ndikati no problem but ini nyaya ndiri kufamba naye nangoti ndikuudze sekuziva kuti toshanda sei tinokuudzawo kuti uzive usazoti mandita live musina kundizivisa saka ndati ndikuzivisa kuti live iri kungoendirambe Manheru ndinatoisa date time yeManheru ndindatoiisa saka zvokuti yazoitwa kwaevidence aiwa hazvina basa evidence anoitawo neenguli yake ndivo vaendawo futi kwaevidence ndavabvunza ngati
kwemauya nenyaya kwandiri mukaenda kwaevidence next time zvinorwisanisa zvinhu zvakadai musazviite nokuti nyaya ndokwayatangire yazotanga nekwaevidence asi makatanga kuuya kwandiri nezuro manheru saka kana yozobuda haazonzwisisi kuti nyaya iyi yakatotanga nekwandiri asi inini ndandisina time saka ndakuti toita mangwana manheru because handiti malive anytime kunze kwamanheru saka mozouya inozorwisanisa asi ndavaudza vakati aiwa tachikumbira kufambeni live hatina kunge tadi taziva saka inda kungoyawo nelive neengu yangu antimaona saka zvokuti yaitwakupi aiwa guys ndatsanangura pano varimo mucomment section hama dzacho dzese dzirimo because ndakatopinda muwhatsapp group nditori mugrupu racho refamily nezuro ndakatovatandava mugrupu refamily handimaona imomo ndiri ndoga ndirimo ndichitoona kuti zvizvi kuitika ndichitoona nyaya ndofunga kune imwe futi ichatouya mugrupu mefamily kuenda kwandaita mune mwe yambopostiwa futi nyaya yachinzi iyi kana yapera iyi toenda neiyi kwasimeli marisape muri kunyadzisawo marisape muri kunyadzisa nenyaya yekupinyurisawo muri kunyadzisa mamutaro zvisinei panapa nhasi tatsikwa nababa handitika muridzi wemukadzi tina mbuya handitika vanove hama yababa vakatika kuona chihure chese ichi handitika vakanyorora muzukuru wavo tinoita hanzvadzi handitika yababa vekuhurirwa vamufunge handiti mazviona tinavo futi zvakare pano handiti so vese vari pano vari kuda kuzotaurawo their side of the story handiti saka without wasting time chiregai titange nekufonera hanzvadzi ava tinze kuti chiko chaita kuti mumba mupinde gonye rekuti vahurigwe kudai nokuti zvinhu zvakadai zvoonetsa izvi nokuti varipo zvavo pano hanzvadzi vanenge vachiona hello pachipamwe hanzvadzi yangu maswera sei now we are live on and handichamboudza vanhu kuti aizvi ndatozobvunza kuti ndikuona magoenda kulive kumwe imi makataura nezuro manheru zvafamba sei mukati aiwa tina hazvina basa tangoendawo because munhu ari kuradzikana guys saka ari kungoenda pese paanofungidzira kuti chi ari kuda kuti afilewo right saka kuti maiona nyaya kune imwe platform haisi nyaya ini vakatoyawo kwandiri nezuro manheru chaiyo chaiyo but zvisinei tikutaura zvepano nhasi hanzvadzi ndimi muri kuchema nenyaya yemudzimai wenyu kuti mudzimai ari kuita lulalula nevamwe vari nasamuel kadungure ari kuhura samuel kadungure by the way guys ndi chief editor kana kuti ndiye ndingati ndieditor mukuru wemanika newspaper kwamutikwarisape uko handimaona saka mukanomusecha muchamuwana handiti mazviona so ndatitinzwiseni kuti munhu mukuru wakadaro unonyora nyaya dzavamwe vanhu everyday dzekuhura kwavamwe vanhu kandi iwe unotoriwo hure unotoriwo joki iwe uri kutonyangira vakadzi vevanhu iwe hauna mukadzi samuel kadungure unotoriwo nemhuri yako asi uri kutaimira vakadzi vane vanenge vasipo varimo vasipo uchinorara navo saka samuel kadungure veriwe mutegei muti kwanzi kune nyaya yako uri kutotaugwa kuna sisimeli ngaauye azvinzwire nyatso kumuudza pano handika ngauye kumanika post uko ndokwaanoshanda samuel kadungure unonyora nhau ikoko achinyora nhau dzavamwe vanhu vari kuhura marisape everyday asi yari mukuru wachona hypocrite mukuru wechihure munhu anohura nevakadzi vevanhu kwakangosha here naiwe samuel kadungure mahure emusitita unobhadhira 50 rand ukanovata nawo wai kutagita mukadzi womwe murume hanzvadzi I feel so sorry for you hanzvadzi dei zvaigona manotsvagawo mukadzi wake makwirawo mukadzi wake zvaazviita sikwe izvi chokwadi nokuti kudheregwa chaikoko kudheregwa rai zvisine chitiudzai hanzvadzi zvakafamba sei pane mudzimai wenyuyu pana sandra uyu ende chandinyaza chekuti sandra ifolowa yepano ifolowa yangu anondifolowa singatoiti sandra wacho zvandirwadza singatomboiti zvakafamba sei chinhu chakaitika ndechekuti iko first kuti ndizozive kuti iko sandra ari kubuda kunze nasamuel kadungure akauya kuno kubotswana alright ndokubva tiri panze apo saka iye aiprepare food mumba mukitchen saka apedza kuprepare food ndokubva atiko ndokupai chikafu here makagara pamakagara ipapo ndakati ano it's okay iye akati aba kugeza ndozopedza ndozodya ndapedza kuita sei kugeza saka inini ndopandakadya ndakagara panze ndobva apinda mubhavhu achigeza saka mumba mubedroom ndomekenge asiya foni yake ngiri pachaji saka ini ndakakurumidza kudya ndobva ndapinda mumba ndobva to just rest pamusoro pemubhedha
saka ndopeke paine foni iri muchaja ndopakapinda meseji ichibva kuna Samuel Kadungure achibvunza achiti bhebhi waswera sei sezvo munongoziva vanhu varume tinoruchengera atoda kuzivawo kuti kana pafoni mukadzi akangopindawo kameseji kaudafa kuti umboone kuti pakamira sei ndo zvandakaitawo ipapo ndakadhonza foni ndikaona chinhu chakandishamisa ndechekutiko munhu aiti waswera here bhebhi ekenga akanyorwa zita remwana wandaiti ndewangu rakanga kanzi baba waTerufa ndokubva ndatora foni yandobva ndamudaidza ndakati chinyi ichi zvakanzi musaite noise pane vanhu ngatipinde mubhedhi muchitaurira nenyaya yevanhu vairi ipapo ekenga vaina sekuru wake ini ndaida kuti sekuru wacho vazvizive because taimbonetsana tichingonetsana sekuru wacho vachitiko musadaro vachitikurudzira kuti tigare zvakanaka saka kubva ipapo ndo pandakabva ndaziva manje nekuti Sandra mwana uyu haasiri wangu bande waSamuel Kadungure. Mwana upo wacho mudiki mwana uyu mwana wechingani ndo wechi3 ndiye wokupedzisira ya ane makore mangani ane 1 year 7 months right izvi zvinhu zvakaitika riini izvi zvinhu zvakaitika muna March this year yeah. Saka mamubvunza mukadzi kuti baba wemwana ndiani mamhinduro dzamakawana ndedzekuti chii baba wemwana aisada kutaura aisada kutaura but pafoni ndopeke pakanyorwa kunziko baba waTerufa hey kuhura here zvekusvika pakuita mwana shuwa ndo zvakatoitika chimbomirawo koma ndo zvakaitika izvo saka zvadaro manje ndo atakatanga kunetsana manje achitiko regai ndimboda rimwe call dai ndambodavira foni makomana manje vakadzi mungahura zvokusvika pakuita mwana muchigara nemwe murume kokana wada kuita zvechihureka unosiya murume ingandogara kuudza iwani munoita ako zvakadungure uyu handitika zvaSamuel Kadungure uyu usina baba avo zvino woti baba wowapa baba vamwana wovati mwana wenyu uyu apa woti baba atifa uchi ndinoda kuzoti mukadzi wakadungure watoziva here nyaya iyi gaizi hama dzakadungure tegai Samuel Kadungure auye pano agowana zvokunyora mangwana awana zvokunyora kubasa kwake kumangwana nokuti unoita zvokunyora nyoraka aiwa maDNA antodiwa nokuti vamwe vakadzi vanogona kungotaura kuti baba anhingi achida ngodi kufadza chikomba fadza mutengi wewawa saka ubva vati baba atifa pamwe chikomba ndochikutonyeberwa kunzi mwana ndowako kuti awane kurova bhegi hani maona tichawana chokwadi tichaita kuti kumatundu apa pakuda tilda kuti kuva mugabe kuti tinde kumaDNA tihwisise kuti mwana ndowani takuda kuti tinde kumaDNA tihwisise right hello hanzvadzi welcome back yeah saka ndo pakatanga kuita kusawirirana kwedu zvikuru ipapo saka inini ndakada kuti ndinasozive kuti ko munhu uyu zvinhu zvaari kutaura ichokwadi chakaita sei saka ndakatora nhamba yake yaSamuel Kadungure pafoni yemudzimai wangu ndokubva ndandoisa airtime ndobva ndafonera Kadungure saka pandakafonera Kadungure hana kumufonera chiti yes Kadungure ndakati yes baba waTerufa ndichida kuti ndasone kuti anonisipoda sei ndokubva ati makadi ndikowashe ndakati muri kupiko zvakandiri kwarusapi hatiti muri kuona because mai wangu achitaura pamusoro pemurume uyu akati this guy is working in the office of the president mukadzi uyu mukadzi ndo zvainitaura kuti murume uyu anosenza kuofisi saka achikuudza izvi waiita kwangokuvhairirai here kuti ndakanyengwa nemunhu pamusoro penyu yakati waizama kudii aizama kuda kundipa fiye kuti kana ndichimubvunza ndivhunduke kuti munhu anosenza kwapresident
kuti muvhunduke imi muchidhligwa munda wenyu chero dai vanganzi ndivo purezidendi vadla munda wenyu mungati kwaindohlaya here kutaura handi munotomira musoro pegomo mukataura kuti nyika yese zvizive pamadhligwa munda wenyu chaiwo anopenga mva zvadii saka yezvo aifunga manje aifunga kuti iko inini ndichabvuma zvaari kutaura aizama kutwista pfungwa dzangu zvakanzi munhu ndakambosangana naye kamwe chete ndokubva taurirana ndokubva arara nendobva handimitisa sachiri kutaura naye zvachose iko zvino saka akatobvuma kuti mwana hasi wenyu akatombobvuma ya hei okay akakanganisa manje inini ndokubva ndaona kuti no nyaya yakadariso haidi kukurumidzirwa maningi ba ndizvozvo ndokubva ndabvuma manje kuti hano it's okay hapana zvetingaiti kana iri problem yakapinda mumba ngatingogarisane zvakaita sei zvakanaka ngatiite continue neupenyu hwedu haana kuziva kuti inini ndoda kunazoziva chokwadi changu chakuti is it ndezvechokwadi iri kana kusiri chokwadi saka imi pamakaita continue aluta continue apa matingatite continue makakontinua kuita sababa namai semukadzi nemurume ipapapo ndope pakunetsa manje alright ndenda kuti ndakamuona so I don't mukadzi mumba hamuchisina mafeelings aya but kutaura naye ndichitaura naye asi kucha pabonde manga momunyi mabonde pabonde zvezvakutoti zvezvakunetsa alright ndobva zvadii ende chandakazodiscover futi chimwe chatoitika manje ipapapo ndechekuti iye akatogadzirwa nakadunguri uyawo iye mukadzi uyu aingoti akasvika pano nhasi mangwanani ari kumwedzi murevesa saka aizviita kubva musi wanenge aenda aingoenda akadaro kana asvika kumberi uko zvosvika zvopera oita hake zvaanoita neakadungure exactly handiti muri kuona saka izvozvi manje paakauya izvezvi manje last week ndo paakasvika kuno akagara about 4 days akauya aine problem iyoyo zvakare achitiko ari kurwara ndakamhanya ndakandotenga mapedzi ndikaita sei ndichida unazoona kuti ndoda kundimuvhare kuti chokwadi chibude pachena indawa mazuva ese wangoti uchingoya kuno kwangu hasa ndichambozivi kuti inini ndakangobhoekana ndobva ndaenda kumaperiodi naiye achitaura nei saka pawanga wabhoekana nei apa zvaka uchangosvika watinda kuperiodi wabhoekana nei nekungoka teketa kungogara tingodhonzana kapa kuti iko zviri kufamba sei foni yake iyi aikwanisa kutogeza kutopinda mutoireti nayo haaisii pasi right mirai makadaro hanzvadzi yangu mirai makadaro muri kuona pandokudzai nyaya dzemafoni idzi kavana vezimbabwe kuti foni is a problem dzimba foni dzichaputsa dzimba dzakawanda muri kuona kuti mared flags anga atoripo hanzvadzi foni yanga yekuenda kunogezwa nayo kutoilet the same applies nemi varume munotakura mafoni unoti prefer kuenda mutoilet nefoni yako kunogara pachemba wakabata foni kana kunogeza nefoni yako zvinove zvinokonisa kuti mukadzi azosuspecta kana kuti murume asuspecta kuti pane zviri kuitika obviously anobata foni zvobva zvabuda zvinenge zvichipa ndezvo zvamunenge muchiita izvi foni idzi enderai mberi hanzvadzi handiti saka zvadaro manje auya kunoku ndokubva ndati inini ndakatenga mota kusouth africa saka ndoda kunotora mota yacho kudurban saka iwo uchidzokera kumba indakuenda kusouth africa it was on monday ndokubva ndamuperekedza ubva aenda kumba kudzokera kuzimbabwe that was on monday iye ndokubva afona netuesday morning achiti ndasvika tiri panyazura ndokubva azofona akumba zvaka ndarara ndasvika ndopa ndakatoti haneno ndakutosimuka ndakutoenda kubhodha kuramutsva ndakudzoketa akuenda kusouth africa alright saka iye haana kuziva kuti inini nditori prepared kare kuti ndoda kumuteerera kumashure okay saka imi amaita medzenyu kuti atungamire mutevere kumasure exactly ndopa ndakakwirawo netuesday inini
makagona ndopandakabva kuno kubotswana ndokubva ndaenda kubulawayo ndokundokwira waenda africa yetuesday manheru handina kusenzesa mota dzangu ndakasenzesa malifts. Alright. ndopandakandoburukawo panyazura kuma3 makuseni ndokuhaya mota ndokuenda kwarusapi. Pakati po kutoedza kuseni kutoedza kwakutosvika kwakutoedza makuseni. Saka vanhu vakanditaurira kuti nyaya iyi ndikaenda nevanhu vari kwarusapi venga vakunditaurira nyaya iyi. Alright. Aime makwanika mambouya kunoku mambo. Saka vanhu vepamba paanogara around the area ndo wakanditaurira nyaya iyi. Nhasi watombonifonera futi. Ndakati okay zvaka ndosvikira kupi zvakanzi iwe munosvikira pamba pangu namba yepu kusvikira pamba pangu iyi. Ndo pandakasvikira pamba paya munhu wetaxi driver atopaziva zvangu pakati pemunodzikira yakati it's okay. Ndobva tasvikodzika ipapo mai waya patakasvikira napapa papa pacho ipapo ndokubva watichengetedza zvakanzi bedroom murari. Akitoda kuti because kuti mugone kuenda mumwe munhu because takabudisa information mai awa next door yedu hazviiti. Alright. Vanozotiko mwaitira zvinhu zvakaipa but zvinhu zvavari kuita pathis area zvakaipa zvonyangadza area mwana wedu vari kuona zvinhu zvakaipa nemapfekero akuita mai awo asina kunaka even paurume wedu chaiko. Yowe ndatohurire community kaipa rinotora varume vavanhu vari munzvimbo imomo. Saka that was Wednesday the whole day takarara zvedu kwakuzoti manhere Wednesday manje kumapast 7 murume wacho ipapo just next door nayo akati murume uyu kana achiuya kuzopinda mba menyu anouya exactly 7 to 7:45 ndomwa dzake idzodzo. Apa manext day ngoona zvisati tora netimetable nematime zvese zvakaoma ende aiwa munodiwa zvadzangu pazvadii wakenge vanhu vese wakenge wakuzvisa. Saka vanhu vese wakomana vamwe vaitamba bhora panze sort of that parodi ipapo ndopakabva baba no imimi budai tiitese mirai pakonapo ini ndomira kukona inoi apa panopinda vanhu vakawanda anenge azopinda makaona ndasimudza ruoko ndiye manje iye kureva kuti munhu urimo. It was exactly 25 to 8 ndo pakabva Simon Kadungure from right side achifamba semunhu ari kuenda kumba kwake ndokusvika ku10 ndokuvhura gate ndokupinda straight. Aifamba neshoke haana chinhu ishure mubhuku iyi. Hai zvitofamba nekuvhurwa kwamapeji inofamba nekuvhurwa kwamapeji. Simon Kadungure ndobva zvadii ndo inonzi shuro yemubhuku. Saka ndokubva asvikopinda straight. Saka uya murume uya mwaende ndinawo mazvakanzi chabvondoka kuno kuuya wakomana mabhaunzi aindekaenda uyo nawo. Mama to haya mamonya asiyei monya muri murume waripo. Asinyangwe nemiwo muripo because ndakuona ika aiwa muri wefendererume muripo muripo mamba pachagwiwa zvokuti haikona mbva zvadii. Saka nguva iyoyo manje wakomana wachiuya mistake yatakaita takakanganwa kukiya gate kuti mubatire munhu mukati. Takangopinda tane hasha tose. Mwana wangu mwe mukomana wendeke ndinaye ndo akapinda ndobva andoona murume ari pamusoro pemubhedha akatopinda mumagumbezi ari hafu magumbezi so. Akasiya ki pamusoro pamidhe menyu. Akari pamusoro pamidhe menyu. Kamwana kacho kari kunzi kamwana kakari pasaidi kakarara. Saka isusu patakapinda manje mukadzi aipangura chikafu chekuti wadye.
Botswana kunoku. Chamuri kutenga mchitumira kuZimbabwe imi. Uyu Simon Kadungura achizvivhira hake. Haikona ndakatumira eke ngaenda nawo. Hey. Saka iya aisationa. Saka pandakapinda mumba so mukitchen. Wana wese ndokubva kuti tea. Saka ke pakasimuka chindoona sasimudzamisi ndopaka vataura zvakanzi oh my god. My way. Asi wakasimba hana kufenda. Munhu ane chiwindi uri rine chiwindi. Haiwa iwe andisa uchinzi uri harifi. Ndisa uchinzi uri harifi. Harisarendi futi. Imi. Zvikanzi oh my god. Ndobva ndamubata ndobva ndaenda ndakati ngatiende kubedroom kwako. Saka ndobva ndakasvikofura ndiwo ndobva ndasundita mukadzi mukati. Ndokubva ndapinda. Baba vari pamubhedha mubedroom havasi kuziva kuti zviri kuitika kumatouya mave mumba umu. Havasi kuziva chinhu. Hawasazviziva. Wakengwari paWhatsApp. Apa pawachapo itichata nomwe wakadziwo futi ndofunga ipapo. Exactly, semungu basa rakeka. Ndokubva ndati mudhara chabvondoka anditi wauya ndawandiona nhasi ndakakutaura tichasangana. Ndokubva ajamba pabhedha. Ndokubva ashildwa pane mukadzi so arisike mukadzi. Ndokwatakatamba kuhwa ipapo. Nerimwe ziwefende iri nerume. Takarwa. Zvibhakera chaizvo. Iye waitodzosera we. Aiwa, handiti kunyepa aisadzosera. Ai maingorova asingadzoseri. Iye chake chete chaita aizviprotecta kuti aone kuti abutswe. Saka ndopatakamurova achirohwa nepoto mapoto ese akapera mumba. Saka imamurova nepoto. Zvibhakera mamaneta. Zvibhakera tinakuona nguva yekuti ase zvibhakera chacho chaiko ndakakwanisa kuti ndidaida kuti ndimubate. Timusunge netambo. Alright. Saka ipapapo ndopaaitsvedza manje nekuti mumba macho meke mine floor inoporishiwa. Alright, ready. Saka tarowa ndokuti. Mara tachisemura hembe dzese dzenga. Apfeka. Pandiki ndeke ndofamba ndopakapunyuka nesaidi yake ndopakavha mhanya vhabuda ndobvabuda gate ndobva tinobva aenda. Okay. Ndopa makasara nebhutsu imi. Ko bhutsu makadziwa nepi bhutsu dzake? Bhutsu dziri bedroom kaiti. Dzakakurugwa saka akabva atiza akasiya bhutsu. Aiwa akatiza akasiya bhutsu nekuti chakakwanisa kuita ndechekutiza iye pachizvo ake but zvezvo enga akapfeka tracksuit. Alright. Ko imamonyama akanga mauya nawo akanga achiri munhu kuzo azopukunyuka akanga ari pimamonyana. Zvakaitika vanhu vandakauya nawo zvichi chakaitika vanhu vaichaka mashalom. Nekuti mashalom wakenge watiza manje. Mashalom ndo Sandra. Wosa vangoda kubata mukadzi saka wanga atiza. Tise wese mukumba nemukadzi ndobabatiza murume wedu. Hey. Right, saka atiza Kadungura uya muna kusati wakatiza akaindepi? Tinoda kuti muteere because takaona kuti amukwadza. Okay. Asi iwe time mairova munhu nemapoto mchididi pakashewa kana wakatoravo evidence inonzi chi akatora kana video. Zvinhu zvakaitika wewe huri usiku futi. Wewe huri usiku. Asi mimi pamaitaura nemudzimai wenyu before musati mabata vanhu ava. Pamakaona pakanzi babata amene usitare mwana uyu. Makambobvunzawo here mudzimai wangu kuti mudzimai wenyu kuti naye madam chaita kuti iwewe chii undishore unonyengwa na Simon Kadungura uyu nomwe murume chii ini ndiripo pakusvika pakuura uchinditira mwana. Makagarawo here naye pasi ukadzi kuti munyatsodzwisisa kuti dambudziko riri papi. I think ipapo ndichazochaita kana ndichazokusendera ma-audios aindisendera achindipa apologize. I will do that. Apologizing for what? Zvokuti iko ndakasangana nemunhu anosedza kwapresident akandirepa. Kukana akakurepa saka mumba umu anga aramba achiuya uyo manga achiuirei? Aiwaka. Zvakazoonekwa mumashure handiti munoona kuti varume tinonyepa.
manews report akamunokwanisa kunyepa kuti inini ndinofamba napresident ndini news reporter wari president ndo I think ndozvo zvakaitika paya nekuti anototi vanosenza kwapresident zvine zvavari kumalawi zvavari kupa chinyeperwa zvavo aiwa ha ndamutsvaka hangu masikati ose ndamuona hashandake kwapresident unoshanda kunewspaper rinonzi kwaimanika post amene kwenyu kwanenge achikavha nyaya dzebhora okavha nyaya dzimwe dzekuitika marisape imomu achingokavha zvinyanyaya zvikangowandawanda ndatomuona hangu masikati ndatombomugoogla kuti ndimuone kuti akamira sei munhu wacho aiwa hapana zviripoba saka raiti makazobva sei incident yaita mukadzi atiza akadungure watiza masara muri mumba bva maita sei isusu manje papa ndopeke pane hasha dzaawesi manje ndopatakateura zvinhu zvese zvenge zviri pazviri zvabikwa imomo ndopatakazoona maevidence atakaona iwayo ilaptop iyo yekumanika post okay kwangati laptop yange itogara kumba kwenyu aiwa aifamba nayo kandi anosenza kubasa akapinda nayo right kana achibva kubasa aisasvika kumba kwake aiuya straight kune mukadzi wake umwe chituuzhu ozoenda kuma11 kumba kuya uku apera petrol oenda kune mukadzi wejiyo wekutanga right saka mukadzi wacho ari kuziva here nyaya dzose idzi mukadzi anozviziva ari kuzviziva mambotaura naye makambotaura naye ndakambotaura naye but kutaura naye kwandaita kwai kungokutiko pana zvinokwanisa kuti nemukadzi kuti ndandikwanisa kuti nemukadzi wemunhu I mean kuti iye mukadzi muchimuudza nyaya iyi akazvitora sei madzimai vanogamuchira ka because vanhu vanobvuma kudzvanyirirwa wangaita sei akati ndozviziva anga zvina basa havangadaro but iko vanhu vanongogamuchira kavanhu vechikadzi alright saka murume uyu hamunazombotaura naye kwasataura naye futi zvachose murume uyu sai mungadongorei handidi kunyepa ndauda mboda ndimufonere kana even mudzimai wangu asati ndambomufonera kana uda kunzwa kuti iko ndimufonera handisati alright ndikuwa muchiti mudzimai wenyu muchiri kumuda even kana mubhaibheri chinhu chakarambirwa munhu chinyi ichihure mukadzi haarambirwi kuti anoroya kana kuti haagoni kubika kana kuti haageziba mukadzi anongorambirwa chihure chete saka muri kuti imi hamuchadini otherwise nokuti tinogona kupisa mukadzi wenyu panapaka mangwana tozokuonai madzokera nemukadzi wenyu makuti ndakaregererana tobva tazvishaya kuti zvofamba sei hazviitiba nezvaanenge kundishambadza kwaanenge achiita kuti munhu unongozosangana naye futi shiri nemuriro wayo hairegeriba saka muri kuti akukushambadzai mudzimai wenyu andiisa pasi zvikuru nezvandiri ndakashaya kuziva kana kuti even ndakati ndichisvika munomu ndakaenda kuakaunti yangu nonangisa kuti ndionawo mapeni endinawo muakaunti ndakabuda panze ndikaona mota dzangu dziri panze apo ndakaona kuti munhu andiisa pasi zvikuru right iye makambomutengerawo mota mota dziri pano but iko zvinhu zvake zvaanongoita izvo kuti mai kucheuka nokuti ndiri kuda kuzama kunyatsa kuisa kuti pamuri kuti makataura naye paya kuti muwe kuti dambudziko makaziva here kuti dambudziko ringava richipa mukuda anenge achiti ina haundipi mota unongotenga mota dzako chunganidza pauri ina haunditengeriwo mota anomaona kana kuti mari yacho unongove nayo yakazara maakaunti ina haundipiwo mari ndosaka ndakadai ndosaka ndabvunza kuti dambudziko chairo rainge achiti dambudziko rangu nderiri ingava nyaya yedambudziko rei asi mubedroom makore usoma makanaka hamo aiwa ukosisika tinonanaira kuti inofamba kako utongoziva here ndaizvanzi kuti munonanaira kuti hatichazivika izvo medhe vanenge vodliwana nasaimoni kadungure kudao kwamuchananairi chaizvo zvamaibhoita hatichazivi saka ndabvunza kuti kubedroom kwako right chako chaiko manyatso kurufamba nendima aiwa kuri right taiko kusina kaiveti problem makore osai zvokuti kumasure kwese kwamunamboita reason yekususpekta kuti mukadzi ari kuhura aiwaka zvinongoita kana mudzimai uinaye pamba sometime unongo uchingobata tumasmall mistake and what uchicorrecta kamuchigadzirana muchienda mberi imi mukadzi womunhu small mistake yekunyaya yekuhura aiwaka zva zvinoita unombobata umwe munhu achifona and sort of that ndozodzimara onawo kuti munhu enga achitotsvagawo kuti rakewo rake but wozoona kuti inyaya diki diki idzi hadzina nebasa rese wosiya
saka mune shuwa zvekuti zvamati mune vana vatatu aushuwa ayu kuti vamwe vana vaviri ava ndevenyu? izvozvo ndo mavhi 11 manje ari kudikwa manje wani ndo pandikuda kuti tionesane ipapo kuti mavhi 11 akudiwa manje apa mafa kuti mushandisa chimuse murume imimi vamugabe varipo tinokubhukirai kwa mugabe moenda kuharare nevana venyu motoga madna enyu moziva kuti vana ndivana so that imimi vacho muite peace musazove nedoubt pakugara kwenyu whether masiyana kana kuti madii kuti vana ava vasi vangu anomaona pada munhu uyu ndaimbosangana zvimasili mistake zvakadai pamwe kuda vana ava vaitoitwa futi ipapo because you never know. Asi ndizvozvo asi mamunambovhera mamuhurirawo here mukadzi uyu? isusu kati vanhu vechirume saka in other words mukuti maihura hini makambohurawo? handina kudaro mati ndiri munhu wechirume zvehanzvadzi nokuti zvinoitika ndezvekudai ndamuona mukadzi wenyu kaini handi ndomuziva mukadzi wenyu ndamuona mukadzi wenyu ndewechidiki yakanaka fani handitika vakadzi vechidiki ava handimaona mazuvana ini vanenge vachitoti tit for 30 50 handimaona saka mukakana makatombomuhurira nanga chitoti wakambondiurira nendaurawo ndosaka ndabvunza kuti hamunambomuhurira here? hatina kumbosangana nezvinhu zvakafanana izvozvo nokuti ndikunyatsotai kuti zibaba randaona ria rinonzi Samuel kadungure akabvanyanguka kuface kwake uku saka ndinyatsoti ndione kuti imimiwo muri hwefende yerume mune zvinhu zvenyu ko akagusiya imi machinda kuna zvito zvinonyanya kutinetsa kuti mukadzi akadlira yekui ndifamba napurezidendi kuti ndo yakadlira munhu anenge akangobarwa asingagutsikani nezvinhu zvaanenge ainazvo mumba before mukadzi uyu makamboita mumwe mukadzi because ndazviona kuti age difference pamunenge mufanwa kuti makamboita mumwe mukadzi zvinova kurijusaika zvino manje mukadzi yamukuru manje ndopofa nokuseka manje wochidambuka kemenu nokuseka mukadzi mukuru ari pamutabarakedi ari kufara zvisingaiti nemukadzi uyu wakurijusa zvisingaiti ari kufara zvisingaiti kuti henaro nokuti nyaya yatosvika mudzai dzakakudai already kuti ndo zviri zvakaitika asi mukadzi mukuru makanga masiyana ndirei naye mati mukadzi mukuru makasiyana ndirei because takudatoona zvina mudzokere mukadzi wenyu mukuru nekuti iye ndeke ngaashingwa mwana uye musikana iye Sandra eka asi mukadzi mukuru pavakaenda kune mukadzi muchisiya mukadzi mukuru kuenda kuna Sandra mukadzi mukuru anga akanganzirai ndeke ngengori musikanzwa kayo ndinonzi musikanzwa saka mapuwa solution apa imini makatarisa nyaya izvi chitiro chazvaitika apa hanzvadzi munoti mwari vataura nemi kuti chiyaka mwari wandipa chidzidzo chekuti vamwe varume wese even mukadzi wekutanga asiwi saka what's your next action plan akaroorwa here mukadzi wekutanga aiwa haana kuroorwa aripo zvake pamba motodzokera zvenyika kuna medhemu akawani chaiko haleluya amen kana moda kudzokera namedhemu uye mutitumei ndindotamba front ndokumbira regerero kuna madhamu takutotanga kutoita matest takutoenda kuHIV test and watinotodzokera kuna madhamu kumba mavatombotara nawe ndakavangoinfoma chete kuti ndozvinhu zvandiri kuita but ndakuda kuti ndidzokere kwaari vakati hanzvadzi vakati kudii hapana zvavangarambe zvekuti murume ndewavo uyu mavakanyatsa kumuwana here Sandra uyu makasangana nepi naSandra imi tine nguva yakareba about 14 years muchigara naSandra masiya mukadzi mukuru ndizvozvo chaizvo mamakamuroora here Sandra uyu Sandra akatowanikwa kutonzi chaiko ndimatsvagirai kuno zvese everything zvese ndinotoziva nevabereki vacho vanotondiziva zvese wese vanondiziva saka vabereki vake vatova informa kuti ndo zvakaitika kunoku ndo zvavaipo kana ivhini marusapa anotodzimai niko chidedzo nesenemu yangu ini aiwa iyo zvino uchitonzi zake zvimeka dungure uchagodedza senemu yenyu pakuti kudi mai kadungureka varipo vacho vane marriage certificate zvinoita here asi tari kungodedzwa naroharo haringangoipaka unongodedzwa hake nokuti vave mai kadungureka asi siri mai vekwenyu nyaya dzavo ngoita vari ikoko idza haisati chadzipindidza right saka mati makaripota kwamambo hadizi exactly saka makapuwa dheti remusi 1 ndakapuwa dheti remusi wa
25 June. Yeah, 25 June. Saka mukadzi wenyu anoshanda here kwaRusapo? Asenzi baye munhu wecross border enga achiuya kuno achihodha. Wakamuona munhu akachengeteka, munhu ende ndichengeta zvikuru. Ndamuona, aiwa ndamuona. Ndamuona. Saka chindiudzai kuti izvi zvamusingaiti koposa apa unenge achidlei? Mati? Unenge achidlei izvo zvamunenge musiri muhandi mati hamusi kuenda kwamuzongoenda kukoti musati 25. Anenge achidyei mukadzi wenyu? Samuel Kadungura anenge achisapota baba varipo handiti. Nesara lekuZimbabwe waya anosapota? Mati? Ndatina idzo salari dzekuZimbabwe dzemanyusipepa dzounosapota? Hayi no. Wachamboona nawakadaro. Hey. Aiwa, pakaipa. Samuel Kadungure, Mhoro Sami. Samuel Mhoro. Ndiwe zvako uri kudya vakadzi vevanhu. Zvino vakadzi vacho ndikuona hangu makoments akunyorwa nepanapa kuti hanzi anonetsa munhu iye hanzi kake chitiri achibatwa nemukadzi wemunhu nevakadzi vevanhu. Zvino zvayariwo murume webhakosa, chinhu chake ndechebhakosa. Wenyu uyu ndiye uchalasta kana kuti izvo zvatopera kutotsvaka mumwe? Aiwa, haatone mumwe already because hanzi hatori nemumwe mukadzi wemupurisa yeMarusape mumwe. Mukadzi woumwe futi mupurisa? Wosaka mamutsari banga muchirenda handiti? Marusape torenda ya. Mamusina yenyu imba. Saka wangosara akiri zvinhu zviriko. Manje kopa vana ndo vaomesegwa apa. Vana. Wana ene handiregedzi bakusapota vana. Asi handiti kuti vana vasiyana namai wavo. Asi imbotozati kana mudzokera kuna maigura nimuzati mutonoripa mombe dzotsika chaidzo. Dzakutotsvagwa izvezvi. Hey. Saka zvinoreva kuti maiguru magara muchiri kuvada inyu. Asi maiti mapota muchidzokera muchimbonivasevhisa. Maiguruka. Mukadzi wekutanga akamborambwa here sisi. Womba itinosevhisa yenyu. Mukadzi wekutanga arambwe. Aiwaka. Kumukadzi wekutanga uko Sandra akangadzima magetsi kawo. Sandra angadzima magetsi makamagadzikwa futi Sandra tu kumusasashandewo. Uko kwekusina basa ndozvo akatanga aita pakutanga izvozvo. Inga kwamutari kwachona saka munhu anongogadzirana naye kune mishonga chaiyo. Saka akatanga kugadzira imi kwamedhom makamusasakwanisa kumuka. Saka iko zvino makambotesta here kuti kwakutomuka? Iko zvino izvi kwavaraita agadzirisa. Makambotiraya apa mazuva apfuura apa? Takatogadzirisa zvaraiti. Kwamaiguru makatonoona makatoda kutoona zvinhu zvakaitika makatoenda mukatonoona kuti zvatoita. Ndozvo ndikutaura kwaraiti. Saka maiguru vanotodawo murume wavo. Hey, ndofunga vakafara muchisvika muchitaura after 14 years. Muchitaura kuti ndauya ndamadhamu kudai. Ndofunga chakatsva chikazvirega musi iwoyo. Hai, 14 years. Makamawesera munhu asikana. Right, ndine muzukuru wenyu panapa. Nehanzvadzi yenyu. Muzukuru wenyu I think ndianga achiziva game rose rakaitika kubva kutanga. Anga ambotaura neni achiti ari kuda kupinda panapa. Saka ndinoda kuti mupinde mucomment section. Mukanachira mucomment section ndokureva mucomment palai papage paya mukati mune vamwe muri kukomenta nevamwe. Ivi muchimunzwawo achitaura apa because ndofunga akatomirira foni. Vakamirira foni vese. Timbonzwawo. Chokwadi. Kana ndapedza ndozokudzosai. Okay, it's okay. All right. Samuel Kadungure. Samuel! Wedu we. Ndizvakaoma semuka. Ya, zvakaoma. Hapana kumbira musha. Mukadzi ambondudza kuti network yake inotonetsa kwaari uko. Mbere tione voice note yaitsa. Koma diko kuita zvekujusa naimi tatanyatsotaura. Indijuse kuti ndimufonere. Aiwa, anga chiti network yake inonetsa. Ina ndina hangu mari kujusa kuti ndimufonere ndifone kuZimbabwe. Ndina hangu mari kujusa.
Boza vanhu vari kunzi ndo vane gist rese apa. Vangu vachindisitire gist rese regai nditune message deliver here. Ava maiguru munona maiguru kana vaitonamata machinamata murume wavo kamunamata wavo waanziwa tototi munamata waanziwa after 14 years. Hanimuona vakuita kunge ningikiri vakutoita munamata wavo wadavirwa 14 years vachinamata munhu akudzokera nhasi ende moto munoti vanhu vakatorovana lulalula vanhu vakatorovana lulalula. Hanimuona hanzirei voice note machera aiwa voice note rasenda kwandiri izvozviri izi voice notes akusenda right. Mira ndine mamwe voice notes andinambomaplay hangu mavoice notes aya. Anyway ndakangomapiwa but I never played them. Regaitinde kuma voice note mumbonzwawo nyaya dzaibudikira. Let's get to hear nyaya dzacho padziri. Right, tikaitinde kuma audio acho tinyamunyatsonzwa. Taurai nini guys, taurai nini wakomana. Ndini takabata kadungure nemukadzi wangu ma-ME. Ndia baba vandina umanzi. Ndini muridzi wenyaya. Okay. Ndia baba. Ma-pictures ndio andatumire we. Itai zvamunokwanisa kuti muite. Saka ma-pictures ndia baba. Ndia baba ma-pictures. Saka manje handichakwanisa kubata maindoita sei? Havachakwanisa kubatika. Right now what can I do? Zvandichaita guys ndokuti izvino zvindapicha kupostera picture remukadzi wacho. Ndokupostera picture rakadungure samuka dungure nemukadzi wacho kuti muzovaonawo. Pada pane munhu angachitourawo nemukadzi WhatsApp iri kuramba toita voice note. Okay. Ne WhatsApp dzokuti mabodzaonetsa idzi. Asi yapinda wani kawani. Katoni. Hello? Hello? Hello. Finally wapinda. Zviri sei? Zviri sei? Zviri right azvo. Right. Makadi. Ndiri right. Kadimi mune mashura muri kuchigwa mumusha kaya. Isu tinenzenza takarorerwa mai zvimurwadza. Nayo chiko chakaimi ndima muchiziva kunyaya yese background chiko chainyatsoitika yesosanangurira because taunzwa hedu sekuru wako achitaura patachiti toda kunzwawo kwauri chii chikumbonyatsoitika. Chikunyatsokuitika chacho ndechekuti isu takatanga kuenda nambuya kumba kwaivo ava mai madechiveve kubatwa ava nemurume weziminuri. Saka takasvikako manje mbuya vachida kutanga kupinda mumba sezvo vanga vajera kamazuva yose. Ndobva vabatwa ruoko nemwana Shandi Shalom padho. Zvavashamisa kuti koindava semunhu angajaira kupinda mumba memurora wavo nditeteka. Ndobva vatopinda zvenharo zvezvi vaona aiwa kadungura atori pamubhedhi. Ndobva vangobuda vafonerani. Network yake yakunetsa. Network yonetsa yatoti reconnecting. Network yonetsa. Zvanga yambopinda zvakanaka. Saka dungure uyu watonetsa wakatombobatwa pekutanga. Gaitoni drop in. Akatombobatwa pekutanga kadungurewo. Dungure wacho hadzina kunyatsototi kwesere. Ndinoda kuti bvunze muzukuru kapa kuti chii chaitika chiranga wakanyarara zvino manje phone network yake kana data rekuti mobile rapera mena ndichiita voice call voice notes tione anenge apera data yakungotika kawani.
inenge yaningirirai haichapindi foni ndofunga atokanganisika. Hey, right. Right, gaiti dzose hanzvadzi yedu yai. That's the only way. Right, guys, let's be sincere, guys. Hanzvadzi vari kuchema. Andiselina, tisirewo namba dzevanhu vafone vataure nehanzvadzi, timbotaura nehanzvadzi. Andiselina tisirewo foni pa namba vanofona vafone so that tiwane kutaura nehanzvadzi. Vanenge vachizvishingisa semunhu wechirume, guys, but zvinogwadza kuurigwa. Zvinorwadza kuurigwa, guys. Kune kwakuzvishingisa semunhu wechirume. Hello, hanzvadzi. Yes. Yeah, I think network yemuzukuru wenyu iri kunetsa zvisingaiti nesisi wenyu paZimbabwe apa. I think it's kunetsa zvokuti do. Right. But anyway, uyu kadungure uyu mangwana ndisi zvandataura pictures ake nechichichi muchatikandira so that vanhu vaonewo vanhu munhu zimurume ri kuganga iri marisape umu kuti munhu akaita sei vamwe varume vaitewo alert vaone kuti munhu unonyenga vakadzi vevanhu mamutare marisape umu handiti asi musati mati madonha tovaposta mangwana zvakanakanaka kuti vanhu vanyatsoswera vachiona. Right, pane vanoda kutaura nemi regai timbo vadavira vataure nemi munzoti vanenge vachitiwo kudi. Kola, hello. Simeli Magadi. Ndiri right, muri sei? Iri nani. Ndanga ndichiteererawo nyaya iyi yababa. Baba vangasvikawo pakurwadziwa kuti vazourirwa vaita sei. Baba vanzwa inonzi bhadha because baba vakasiya mukadzi wavo vachiteerera mukadzi wechipiri. Saka ndongoti vanzwa bhadha chaiyo chaiyo. Okay. Muri kusaidi muri kugwira maiguru, muri kusaidi kwamaiguru, but vakudzokera kakwa zvavo kwamaiguru kwacho. Ngavadzokere because varume vane manyemwe. Vanoti vakaona vakadzi vechidiki vanonge vakushoropodza vachiti he uri chembere ndakaona wechidiki, he uka wechidiki uyu. Right. Aiwa vari kuzvinzwa. Vari kuzvidyo zvatotoda kuti vazive chokwadi, vaudzwe chokwadi kuti ati vazive hanzvadzi yangu kuti ramangwana kuti zvinhu zvakadai. Saka hanzvadzi yangu potogadzirira kutomwa piritsi rinovava panapa because vanhu vacho vanoudza chokwadi chaicho chakakwana. Because ukada utarise nezvevarume vazhinji vakasiya vakadzi vekutanga, vamwe vakafa, vamwe vari kungohurirwa saizvezvi. Chinonakidza manje ndechekuti vakadzi vekutanga vacho vakasiya vanenge vachingoramba vachienderera mberi neupenyu. Saka varume kutanga nekuti wawana mukadzi mudiki kaka isolution, haisi solution. Nongoita zviunzira matambudziko sometimes muupenyu nezvirwere. Nongoti ndizvo chete zvandoda kutaura, but manzwa bhata baba imi. Aiwa vanzwa bhata varinzwa havo. Alright, thank you very much the guy. Tasati tichivaunzwira tsitsi nokuti munhu ari pakurwadziwa. Guys, munhu ari pakurwadziwa aikwenda kuzonyanya kuti hanzvadzi yangu mubva mavati tida kuvaudza chokwadi kuti vazive for tomorrow sake, but musazonyanya kuti kuvarwadzisawo. Naika in my diaries. Hello, Kola. Yes, Sister Mel. Masquera say. Masquera say. Tasfer. Negeta ndaseka. Pachivanhu chedu Sisimeli. Ati njenjenzeri tichirova chinhu chakashata tichiti chakanaka. Ukaona kuti mumba mako waroora mwana wevaridzi, ndogara ndichizvitaura kana kune munhu wose, watora mwana wevanhu kubvisa kumba kwawo ukamuisa mumusha menyu, kureva kuti wagutsikana naye wadane zvake. Kana watora waisa musha wagara wabereka vana, kana waona kuti hauchatodi nezvake zvachose, kwawakanomutora kuya enda unodzosera woti abodo harisiri iro rekodhi yandandichida, wodzosera kumba kwevaridzi.
tisada kuti njenjedze hakuna munhu asingarwadziwi vasikana kuona murume mukuru achibuda mumba achinda achindisiya ini ndongoti ndiri kurindira guyo makonzi achauya nokuti ndine vana varipo ndo yakafira maiguru baba ndobva vatakura mukwende vakati ndaona zvanaka uku kune huchi nemukaka uku vabuda muijipita zvakanaka asi ijipita iyi takambopinda tese muchirwadza muchirema imi mondisiyamo muenda kenani manoona zvakanaka zviriko ini ndoda kuvaudza zvokwadi yekuti mangwana vasapimhazve mwana wevanhu wakangokosha makore eso musiya uri kumuti muti here wauri kusiya handina kurindira chitsuri chepamba penyu chokuti ndiri kurindira imba yako nevana vako ndakavinga iwe wandisiya ndowandakavinga pambedha panotonhora paisitiri masinguru tajaira makore esa yamaiguru vakanyara kuti zi vachingoti all is well koko baba vakainda vakatakurwa nechacha mupupuri imi vanhu wee musadaro vasikana hakuna asingarwadzi inombonzi marriage you sacrifice no matter how hard it is kana unoti zveshuwa mumba muno mamusi kutitapira musi kunakidza iyamai mwana uyai panditimbotaurerana chii chiri kunetsa apa neapa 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 mogadzirisana komadi henyu kuita zvekunze koko muchidzoka pamusha penyu muchigara henyu kuva mwanodaro wani muchimbobuda kunze muchiita mhino zvamene muchiita izvozvo modzoka henyu pamba penyu mukadzi wenyu muchimukoshesa apa muna kumukoshesa indoda kukuudzai chokwadi zvinokurwadzai asi chinokubatsirai mangwana munamato womukadzi anoziva mwari akakunamatirai baba munosangana nehondo dzamusingazivi kuti munodzwa nepimi nekuti munhu iye anenge achichema misodzi achichibvunza kuna mwari kuti mwari makandipa murume asi murume wamakandipa ndowobuda uyu mhosva yangu ndei nokuti anenge achida kuziva chikonzero chokuti ndakatadzei ndakakutadzirei chawatadza kutaura neni ini wawakati wakandiroora kuripirana mungaripirana mumwoyo musisimeli ndo mune rudo muri kuzwa mumwoyo umu tikuda kutaura mumwoyo wemunhu kuti mwoyo wemunhu uri kunzwa sei mukati pese tapedza tatapedzana nezvo tapedzana nezvo muri kuziva here zviri mumwoyo mavo mukati memwoyo mavo vanogona kuti baba uyai munonoitwa musoja uko nokuti muchanopuwa ignorance yese zvamuri kuexpecta kuti munonowana zvakazara 100% munogona svika zvichitonhora nokuti mumwoyo sisimere rudo rwuri pamwoyo paswa harusi pafesi harusi parunako inside ndo munogara mwoyo momunhu ndo mune rudo rwamaiguru rwuri pai runopera munoziva rudo runopera sisimere runotanga ruripo asi runopera kutanga kuti varuvambe izvozvi kuti varizadzise pana maiguru ava vachatora nguva vanotamba nhova pamusoro apa vakademba kudzokera kuna sarafina kwavanga vari nokuti mukadzi ange chikuti heya ndiwo baba vaya vauya heya zvakanaka moita senge zvakanaka izvo zvisina kunaka ende ndoda kukubatsirai vaya zvanzi musanosvikako muchiita senge yegood man iwe you must admit with your knees and be faithful for the rest of your life because musi wamuchavachita maiguru ava vachakuita zvokuti munozoregreta into your life because you bring it back and you are coming back again and you want to hate again if you do anything hate ndopamunoona vanhu vachizoita maabuse sisimei amwe achona anotangira ipapa wawana munhu akazvigarira nevana vake akanyarara wauyazve ndikumbiriwo veduwe ndadzoka mukadzi wangu mukadzi mukuru haarambwe haarambwe kudini waenda wandisiya kundiramba thats rejection kutobuda mumba kutoenda sisimeri is a part of rejection why did you reject me and I want to know the reason wandirambirei ndoda kuziva kana pane pandiri kukanganisa wadi kundiudza kana ndichitaurisa ndirini ndiri mamoyo hwirako runokwira pamusoro zvakanaka baba ndodzika madi kuti tigare communication yedu ichitaurika mumba pano kubuda uchinonditira makore esa ndativerenge makore pakasiya vana vari ikoko vatokura zvazvi jaya nezvimhandara ikoko kumusha imi vanhu vamwarika musatsvaga chivimi muchokuzotukwa mangwana nedenga
kana muri kudzokera vazvanzi toda kukubatsirai kana muri kudzokera kumukadzi uku ichozive kuti muchava 100% a good man until you die. You will never deceive this woman again. Because the more you deceive her, I'm telling you, achakurwadzisai achakuti ndimi mauyani pain yekurambwa zisimeri pamunhu waunoda inorwadza musaita zvejei. Muri kunzwa vari kuti vari kutaura kuti vakaroorwa mai ava vakachatwa kuri kuti ndakakosheswa nemurume wedu kusvika pakuchatwa pakuitwa zvose. Inini zvangu on my behalf I feel for her. Handizivi whatever zvakaitika kuti vavemo I don't go there, but inside deep down in my heart no woman will say yes, come back my husband, and you expect you to be coming so holy and everything, but deep down mumwoyo akabereka mabhudzi ari kupisa. Muri kutsvagira ngozi kuvana venyu mangwana. Kana muri kusaka ngozi mangwana motonovherifya nevana venyu vakagara pasi nehama dzemukadzi nehama dzemurume nemi nemukadzi uyu muchipupura zvokwadi nokuti mukareva nhema mucharwadziswa ndere mangwana. Hatidi kureverana nhema. Hakuna mukadzi anotendera kuti mubude mumba momusiya mumusha iye akangozi zvekuti agorinda musha wenyu agokuchengetedza musha wenyu agozvichengetedza iye imi vanhu vajesu tatenda hangu ndaenda. All right, thank you Wako, thank you as my sister, thank you. Right, I think call up as a sports ngatige kuti tirave tichiwedzera tise salt paronda rehanzvadzi. I'm going to, I'll have to close. Let me just close all the guests right now. Tiregere hanzvadzi vakwanise kuri nokuti right now variwo in pain, but kana vari hanzvadzi vanoteerera vanonzwa because hanzvadzi ndeve chikuru vachateerera mashoko akolawo kupedzisira. Hanzvadzi kana kwamakuenda kuna maiguruku mukanopama mukanohurira maiguru adzokwadi this time munozviuraya because vanenge vachakutsivirai zvekuenda cheko chaiko handi muri kuona. Saka zvataurwa ichokwadi apa kana maenda talking from side revakadzi chaipo ndakamirirawo kuvakadzi chindai munoita a good husband kumukadzi wenyu apa Mwari maybe yangaine way yekuti mudzokere chi kumudzimai wenyushu sezvo agara atowirirana nazvo kudhara mukatoita zvamakatoita aiwa zvikatofaya connection ichazouya hayo chidaro mukadzi wenyu angashanza achauya neside of the story rake after kwamabva kwamambo ndo zvandiudza mukadzi ushu. Saka mheno side of the story rake kuti anoda kuzojustifya kuti chii kuti akahura nekuda kwei handizivi tozonzwa naiye kana achinge auya nenamba dzenyu ndinadzo asi musakanga ndopa pictures ini mapicture ndinongomwaya chikurukuru watinyatso kutoda undisame ushu Samuel ndiye watotonyatso kuda story because atijairana kusvika pakutora vatane vakadzi vevanhu dei akatotsvaga kana vasikana vari single vakadzi vari single chaiwo hopo but mukadzi womunhu zvinorwadza kudherera munhu kusvika pakurara nemukadzi womwe munhu pain yacho handisi kuona yakamira zvakanaka. So hanzvadzi sekutaura kwataita mongondiregerei hanzvadzi but ndo zvinoita mufunge kazhinji kacho ndo zvinoita dzimba idzi dzinotinetsei asi mutombopotawo muchinamata hanzvadzi handiti mutopogama muchimbopota muchinamatira kana imba yenyu seizvozvizvi kudai. Muri kunzwa hanzvadzi? Ndakateerera. Maimboinamatira here imba yenyu iyoyi? Kwazvo. Saka Mwari vazviramba kaizvi. Mwari vazviramba motopota muchingonamata kuti ndozvoita dzimba dzonetsa hanzvadzi asi motongopota muchidi muchi dzimba dzonetsa hanzvadzi mongopota muchinamata muchitosanya kuti Mwari vakadzi ava Mwari honai mukadzi wavo makandipa Mwari honai zvozoita motopota muchidi muchingodaro. Saka regai ndikusiyei muzorore asi mondipa zvamandipa kuti ati mangwana zvikurukuru kadungure uyu because ndamboda kuti chinyaya ichi tione kuti handisi tonozoti kubasa kwacho vanoti iprivate mate yakanoti kudii ndachida kuti timbodzwawo vakuru vekubasa kwake kuti nyaya dzakadai vanodziona sei. Ini ndida kuti ndingobvunzewo kuti zvendakaita zvakadari so problem yangu iri pavana. What can I do nevana? Vana vapi vacho vadikava? Uyo makuziva kuti one tisewo hasi wenyu andika ndewakadungure pavana vaviri avanzvadzi totokukana muchida tinogona kubatsirai pano andika tokubhukirai appointment kuna Mugabe. Munogona here kuzoenda kuZimbabwe kwacho? Mati? Munogona kuzoenda kuZimbabwe kana muchida because chekutanga hanzvadzi munofanira kuve sure kuti vana ndevenyu nokuti mukadzi wenyu uyo haasi kutembeka chokwadi chakwadi ndikunyeperai apasi haasi kutembeka mukadzi wenyu. It seems as if munhu agara ishiri nemuriro wayo sematorero akakuitai kumukadzi wenyu wokutanga
anogona nguva akaramba achikonja negembo rake even pamama kugara naye. Saka you need to be sure hanzvadzi for your peace of mind. Imimi kuti muine peace of mind muzive chokwadi kuti mwana ndewavana ava 2 ava ndevana. Chekutanga chiitai maDNA. Okay. Saka zviri kwamuri kana muchida tikubatirei isusu vaMugabe. Aiwa tinobata inonzi expedite what the global DNA what togona kuvabata anditika takuti timutestiwe mine vana anomaona muzoti vana ndevana. Handisi kuziva kuti iko zviri kuita mari mazuva ano. Kuziva bandisi ndogona kutsvakira quotation yacho kuna vaMugabe ndokupai global DNA. Ndogona kutsvakira quotation yacho ndokupai imi then moita kana maona kuti asi zvakadi price dzacho moinda munodi monoitwa mugara maziva kuti peace of mind yenyu zvive right. That would be fine. Chero yeye mudiki yeye mochitongoita DNA because anogona kunzi ndewakadungure yari wenyu. Kana pabeso pacho pane makoronga anenge akadungure. Saka makoronga ya mama makataka kumuona riri pamakaona pakanzi vabatise. Nemwana uyu kawenga achingosiwa kuZimbabwe yoba yacho achoya kunoku achingotiko afambi nemwana nguva yecorona and sort of that. Ndakatozokaona tokakararawo pamubhedha zvako ndakatoona kutoti no ndizvo ndozvingori paheft kuti ndizvitende kuti ndozviripo. Okay, right. I'm seeing Omar Kutanzi zvo 350 anditika vamwe ndozvavari kutaura. Omar kuti 350 Omar kuti chii handisi kuziva but chanzwa tonzwa kuti imi panyaya yevana ava but pane mukadzi uyu hapasisina nyaya banzvadzi imba I think apa mamwari vaida ngokutaridzai kukurovai nenhikiri neshamu nezvamakaitirawo mukadzi mukuru ndosaka mazoitigwa zvamaitwa izvi zvanzvadzi apa motongogamuchira chirango ichi nemawako maviri motongofunga pain paichema mukadzi wenyu chiri kuparangarira gani kuti sirembija nakusure paichema mukadzi wenyu mukuru papa muchiinda kwaSandra muri kupaziya. Yapo ndatozvigamuchira in fact ndakangori ndazvigamuchira kubva muna February muna March. Paichema papa achiti baba ko muri kundishorei ndakukanganisira ichi ndaita sei mhosva yangu ndei muchimusiya muchienda kuna Sandra paya zvezvo achisenda mameseji muchidzima mafoni enyu muchididi muri kwaSandra kuya mwari vaiona ndipo pai patinoti chisacheri musi wacharimwa zvinogona kutora 10 years 15 20 years asi pakupedzisira chete zvinozongoonekwa nziregai zvikurira nezvichaonekwa nezuva rekupedzisira ndo zvacho izvozvo zvavanenge vachireva mwari izvo. It took you 14 years kuti musodziye mukadzi wavo yaka mwari vazoti finally I'm going to answer you 14 years. Hanomaona ende chiona imanje makunetsekana nekuti mateve nemadouts even pavana vese kuti muchiziva mona mari yamakubuda tekawanisa sei makasiya good wife yenyu yamanga maita nenyaya yavana venyu zvakanaka mukaita vana venyu kwazvo mukadi mukaenda uku nawo makubuda mari kuti mukwanise kuita peace of mind because you can't keep on supporting vana musingazivi ndevana kana mazvipira ndoda kusapota hangu vana ava muchiziva kuti havasi venyu it's okay. Hanomaona kana maziva kuti ndevenyu muda kusapota still it's okay but muchiziva chokwadi so maDNA yanga utongoti aitwe. Thank you so much. Saka handitozivi hangu mari iyi kana kuti mombe dziri enough kana kuti zvinhu zviri enough kuti munhingirire mukadzi uyu munyatsomuripa mukadzi uyu handizivi hangu but ndakatarisa 14 years is not a joke vakomana vana vamakasiya vari vadiki zvatoyo zvigondora right now muri kuna Sandra zvenyu pamwe pada maitovhaira muchitaura kuti aiwe move on noupenyu hwako indakatomove on ini ndine kagero kandira kuona kamukadzi wangu echidiki kakadai zera renyu iri nemukadzi wandaona yaSandra zvienderani hazvitoenderani zera renyu nemukadzi wandaona yaSandra zvienderani. It was bound to happen one way or the other sezvo zvaita izvi. Thank you so much. Alright hanzvadzi maita basa ndichakutsvagira maDNA uyu maprices achona then ndokupai maenda kumaDNA ikoko monyatsonzwa kuti vana ndevana vanokubudisai futi paTV techikuona zvakare paTV muchitoitwa zvese muchitonzwa kunzi zvakadidi. Thank you so much. Alright hanzvadzi muchinodzikama. Alright shaka. Right, guys, tinokotaura imi musazotwai sisimeli soft spot aiwa kamunhu auya ukaninya yake kwatiri guys ini ndasiyana nemi imimi muri allowed kunyatsoti dzo handimona ini dzimwe nguva munhu anenge achitoya kachichema nenhamo yake handiti ndoendowedzera futi ipapo salti pazironda guys munhu achichema munhu tazvinyazozoita ibasa renyu comment section iroro
ibasa renyu comment section iroro handichimaona ini ndendatope indongomira pakati muno ndinchita ndichipodza mwoyo ndichirapa mwoyo wavo gwadzi wawo imi comment section muchiya muchirovedzera handimaona ini ndichirapa handi comment section youya yodira zvimilipiri handika ndinopukuta zvimilipiri ya ndo zvatinoita kapanapa handimaona ndizvo zvatinoita handimaona hanzi pane varume vanoda kufona kana vari varume vanoda kufona yes I can have two callers kana vari varume vanoda kufona kana vari varume vanoda kufona 2 muchifona tinzwewo kuti zvinofamba sei mapicture ndichakupai ini kola kauya kati bhata heka ine ndakanyararira kudai handiti vachiudzwawo zvebhata handimaona tichizive ndokozodai mbichani handimaona ndozvato madhairis changam inodiwa munofa kuti changamuka handimaona manje mukada kuti tidzinge magesi kuti obva uyo uzati kwasisimeli ndenda nenyaya yangu ndopondwa kwasisimeli haibudika handimaona next unozi ndokwasisimeli ndinotukwa hanimazvona vanhu vanenge vakutya kuuya tinotukwa nesisimeli acho anotuka hazvivangu kudaro ina handikwanisi kutuka vanhu handimaona ibasa renyu imi manofona imi mazvinzwa here maiti naye ibasa renyu imimi macomment section ndimunozofona muchita zvamunotaura handitika hanzi kwaevidence haini zvokwaevidence handizvizinda handisiko handizvizivi zvokwaevidence chandoziva chekuti baba ava vakandifonera nezuro manheru handiti indikati hai tozozviona mangwana na7 manheru ndatozongonzwawo kunzi vaonekwa kupi kumaraini of which handina kuti ashungura zvo because panga pakukwana 7 vabva vandisira message kuti saka tiri kupinda here ndikati but ndanzwa kuti mamboenda kune imwe live vakati aiwa ndamboenda kune imwe live but simela tiri kutoda live because akatanga nemi ndofunga kune whatsapp group riko kuna ndatombonisana navo kuti aiwa zvinogwisanisa zvamaita next time mukazoenda kuti kaonekwa nda kuuya nenyaya haazonzwisisi kuti makandibata nezuro muchiti muri kuda live vanenge vakuzofunga pamwe ndatora magesti ani magesti evamwe andimazviona hazvizonyatsoita zvakanaka ndatovaudza ndinoto nemascreenshots emugrupu ratiri refamily ndatovaudza kuti next time musazviite kuti mauya kwandiri mozo nokuti zvinoita kunge ndikunomvanyura magesti eumwe munhu of which chi ndimi makakatanga mauya kuno kwandiri nesuro anomaona saka imi mucomment section imi muri vesalt handitika ini ndiri wesugar imi muri vesalt handiti pandongovhurira paya imi mukusalt uko ini kushuga imi kusalt ini kushuga handiti maona zvichidaro handimaona saka vari pere varume panguva dzakadai so havafoni guys varume panguva dzakadai so havafoni panguva dzakadai so handimaona because vanoziva zvavanoita vanhurume handimaona hanzi guest nderedu imime muchiziva kuti guest nderedu ka but vamwe vanenge vasingazozvizivi manje senge vazhinji vatoi confused mucomment section because vanenge vari kumapeji ese vatoti nyaya itabhonzi wakati asisimeli vatora guest yomunhu ofuchi ndandisiko ina handiko ikoko handina tora munhu vanhu vakandibata nezuro handimaona manheru so vanhu vanenge vasinganzwisisi zvingori right kuti tiexplainewo kuti vadi vazive handimaona saka pana varume vada kufona guys imi varume handimazvona zvinoitika kana usingaudzi mukadzi wako kuti bebi achaudzwa kuti bebi neumwe murume handiti kana usingapi mukadzi wako mari achapiwa mari nevamwe varume handimazviona kana musingatengeri vakadzi vainzi motenga mota mounganidza kwamunogara ikoko musingapiwa mukadzi kuti wanichifamba nayo iyi achada kumutengerwa mota neumwe murume wonai manje kurwadza kwazvinozoita iye anenge achindi kunotengerwa mota nemurume yakaunonyengwa napedhi akafanana kunge nasamuel kadungure handika anongofamba nelaptop yebasa hanimona yekumanika post haana kana bhutsu dzacho dziripiko bhutsu dziya mira mutadzei bhutsu dzakadungure dzakasiyiwa nakadungure achitisa mumba dai ndikupei bhutsu dzakadungure muoni kadungure haana kana bhutsu wakati zakasiya bhutsu dzake dzinenge muramba wehove okay vaisa voice note makadiko mhuri yezimbabwe nomuoso wakateerera inini ndoda kutaura nyaya yemhombwe kadungure samuel kadungure anotora nhau akanyatsotaura nemazwero andinozviita kubvira pakutanga hazvinei nekuti zvinhu zvacho mazvinzwa nasekuru chakaitika ndechekuti inini nambuya vangu vanova hanzvadzi yaiva madechero vari kubotswana takaenda kumba kwamaishalom ndobva tasvika saka sateteka munhu anenge ajaira kungopinda mubedroom asi chakashamisa musoro ndechekuti shalom akabata mbuya ruoko vachiri padhuku
zvezvekuvharidzira zvokuti mwana aitoziva kuti mumba munani mune vamwe baba varimo. Saka mbuya vakabva vaita zvenharo kupinda, ndotosara ndakamira padhoo. Pakutoona Kadungura zvaakatogara pamubhedha. Ndobva tangobuda. Ndati kochiko, vatotaura ndozvandatoona mumba. Ndobva wafonera bhudhi wavo kuBotswana. Saka mai Shalomu wapo akazoenda kuBotswana, vakaenda iri Wednesday. Ndobva vasiya foni yavo iri pachaja vachienda kunogeza. Saka Kadungura akabva foni anga akatosevhwa nenhamba dzakamwana kadiki kagotwe kainyeperwa kunzi ndakasekuru. Ndobva mukadzi pakanzwa kuti foni yako ringa yadarwa nemurume akabva abuda mubhavha asina kupfeka kusvika unobvundira murume kuti asataura. Ndobva zvanzi taura kuti chii chiri kuitika. Vataura zvanzi baba mwana ngatitaurirane. Mwana haasi wenyu, mwana ndowakadungura. Murume akabva atora nhamba abva afonera Kadungura bva atanga kutotaura shit. Akanzi ndichakubatawo. Saka isusu sevanhu taitoziva zvanga zvaakuitika kuno. Mukadzi paakadzoka kuBotswana, murume akabva ateera. Vatatoenda pamba pacho paigara mai Shalomu. Vatatoona Kadungura ari kusvika, vatadzoka tichitoona kuti mumbo yapinda. Aiwa zvamboko, munhu akarohwa, takamurova kumuzhagada. Mapoto eraisi zvese zvaiburwa zvese takamurova. Laptop yebasa yakatorwa, bhutsu dzebasa kutora kuno kuzvozvi dziri Botswana. Apa pesiri paka hapana kana nemari imboripo. 32,000 RTGS mabondi asina chaanotenga. Hamukadzi imhombwa. Musi wa25 ndo pane nyaya yacho kwaMambo Makura. Kuri kudiwa mombe 40. Muuya tinenge tiri live tichikupai news kunavo vasingakwanisi kuuya. Apa tinenge tiriko. Saka mainzwa nyaya yakabva kune muzukuru. Saka zvikuzoitika pane muzukuru zvokuti nicharamba ndichara nemuzukuru kuita kuti musi wokwamambo uyu unoenda kwamambo muzukuru ndichange ndakamisira data so that ndomuudza kuti unobaya sei kuti tiuye zvinenge zvichitagwa namambo palive kana kuti arekode zvinenge zvichitagwa namambo kujudgment kuti tizokwanisa kunzwa kuti zvafamba sei handichimaona tenge chinzwa. Saka idzi mombe dzofanirwa kuti dzichiripiwa dzichiuya dzichidarikira kuenda kunani kune mukadzi mukuru 14 mombe idzi handimaona dzozvatofanirwa kuti dziite panapa kuti pangoita fair. And 14 mombe dzauya aiwa sakwama iguruka anofanirwa kutodoripa kana 20 because kana uya chipiwa mombe 14 then panenge pasina kumira zvakanaka. Pane bhutsu dzake dzinenge murambo wokumedza Jona uya. Muziva murambo wakamedza Jona panguva yenhikikiri yaJesu uya. Ndo bhutsu dzake dzakanga akapfeka dzemunhu wenhikikiri iye nhikikiri. Idzi bhutsu dzinenge murambo waJona idzi madzisiva bhutsu idzi. Murambo fishi yekumedza Jona yaya iyo ndo bhutsu dzakadungure dzakasara idzo. Bhutsu dzasama kadungure idzo dzakasiyiwa idzo achitiza animaona bhutsu dzakasura ndo bhutsu dzokumedza kumedza Jona ndo bhutsu yacho iyoyi. Saka ine handiziviwo kuti musikadzi uyu raita shavi here kuti otiza muhlandigere kwababa achienda kwakadungure kumuramba. Nine guys kumuramba ivo hanzi neti waninopinda data ndichanzwa naivo kuti zvinofamba sei then toita kuti kurekodwe handimaona toita kuti kurekodwe hanzi cho Sandra ndichakuposterai mangwana asi ndinaye hangu asi ndichakuposterai Sandra aripiko Sandra Sandra ndikutsvakirei Sandra wacho wamunoda kuonai Sandra ma1 aripiko mapicha ya Sandra kuti angari mugroup angari munhingikiri
Picture Sandra in the people. The picture Sandra can hear Papico. Uindie kadungure. Uindie kadungure. Uindie kadungure. Ndiye kadungure wacho. Ndiye kadungure wacho. Ndiye kadungure. Picture Sandra ndaise pikweni paya. Ndaise vepikweni. Right one. Where did I save it? Ndaise vepikweni. Picture Sandra iribi. Mukadzi akanaka chose. Sandra mukadzi akanaka akasvika chose. Mukadzi akasvika chose. Oh, ndaziva. Mirai. Let me, okay, yeah. We sandwich. We did sandwich. Mamon auntie. We did sandwich. We did sandwich. Ndio sandi wacho mamona ka ndiye sandi wacho ushu chakupai mangwani aiwa sandi uripo abhero ushu same uyu abhero ndiye same uyu baba vai vanga vari pano Picture ndaise biko ngori pana. Mira ngikushakira picture baba vacho kuzati ndaisa papi. Mira ngikuzotagira. Right. Saka guys dunya yanga iripo regai titi. Mirai. Pana baba wandifonera nhasi vari kuti mukadzi wakawana mukadzi angotutamba akaenda mukadzi wacho imemba yepano makadziwo mukadzi imemba yepano regai tione manje handina airtime iyatika ka1 baba vandifonera vachichema chaizvo baba vandifonera vachichema chaizvo mirai baba mukadzi akarova pasi saka pakuda kuzikama kuti imakeup here iyi hanzi anomudika dungure nhai handizivi ameno anodaira here baba right
ndofunga vasi online because haisi kupinda right. Saka ichauya iri kutouya iyoyo imake tv break up or make up because madam mumwe wedu panapa vangangobudi mumba vasina kuoneka. Saka vochizouya pano murume andifonera, saka andifonera kudaro indichabata mukadzi uyu mangwana then tochironga show yekuti auya achiudza murume wacho right kuti ibreak it here izvi zviri kufamba sei, kana iri murume wachingoziva chokwadi kuti pari kumira sei. Handimaona tochingoziva kuti pamurume pari kumira sei pamarriage yavo pane zvichaitika here kuti hapasisina zvichaitika. Handitika they deserve to know. I think tine mamake-up and break up maviri ari kuuya. Handiti imwe ndeyababa vari muno musa vakatoya kuno vakasiya mukadzi vakatanga vogara nemwe mukadzi kunoku. Saka mukadzi wakuda kuzivawo kuti poitwa make-up here kana kuti break up. Saka maviri toziva kuti zviri kufamba sei. Guys, msiba wangu yao chiri kungogwadza guys. Msiba wangu yao chiri kungogwadza. Saka anyway ndo zvanaida ngokudzai. Saka vari kuda mawigi guys. Kwai wigi inonzi pixie wig. Kwai inonzi pixie wig dziri kutopa strike mazano tongona vakadzipfeka netuma celeb dziri kungopfekawo. Kwai wigi inonzi pixie wig. Saka vari kudawo mawig guys. Chingondibata ku WhatsApp kwangu mawig especially zvikuru sei vari na UK kumapinda musama imini ndotuma wig twamakuda utko. Anoona makachena akasiyana akawanda. So kana uri kuda wigi ondibata ku inbox antika wowana yako chi 100% Brazilian though. Anoona chi 100% Brazilian then wogadzisika usama inoi muchena makapfeka zvamunopfeka muchinda kumabarbecue kwenyu kupi antika makapfeka tuma wigi kwenyu tko. Handiti saka tune makala akatosiyana handichimaona. Saka kana uchida wig yacho ingondibata mukadzi ndiye anoita wig dzakawanda mucloset make, mukadzi ndiye anoita mabhurugwa akawanda mucloset make, mukadzi ndiye anoita bhutsu dzakawanda. Handitika saka ndozvatati tichitaure guys ko vana Primo vari sei sisimeli makeup or break up yeMozambique. Ai vai vakatita makeup yeMozambique yakatita makeup chaichaiyo makeup chaichaiyo ruko ts chakanaka chiwigi chishongoda munhu anyetsogona kuchipata zvakanaka chakanaka zvokuti you can come and order yours chaunoda po variety come and order yours mutenge. Handitika so vaya vekuMozambique vakatita makeup vaya guys handiti yakamboita break up yakatizita makeup vakadzokera navaya vakatizodzokera navaya zvoti izvozvi vari kutorova nalula vari po paMozambique apa. Hanimaona vatorova nalula paMozambique apa. Then zvakare musakangana sisi Gladys vedu filling session vanoda mukaka yakakora hodzeko, vanoda madovi rinonaka riya, vanoda chi please mungodarikira papa muwana chi lunch box evana mahamba evana ari kumaboarding schools akasiyana please tengai mahamba aya let's support muwedu mahamba vakanaka fani. Handimaona then zvotumirwa kuvana kumusha zvoenda zvakare you need a runner unoda kuranirwa zvinhu zvako you come to me ndiri kuita running iyoyo asi musayamchindidza kuti kwai ndikuda kutengerwawo running yekutotengerwa mabra kana mapenti handiti running yezvozvo. Ini ndiri kutorana nebuilding material dzevanhu zvinhu zviombe mafurniture evanhu mabuilding material. Ndofunga nhasi taendesa about nezuro takaisa 200 matiles emba yepamusoro emudenga 200 matiles. So you need of a runner ndongokupa catalogue yako yemushopu ndomunenge mune maprice imomo ndomunenge mune everything pacatalogue iwo zongotodza zvada totenga neprice inenge iri pacatalogue ipapo. Handitika guys uyu aita hake uyu ataura nyaya yenhumbu uyu mirai uyu ataura nyaya yenhumbu aita hake pane nyaya yatouya pana naritokanga mari gatitobata munhu wacho naritokanga waita hako iwe ataura nyaya yenhumbu apo mirai tione watoita hako nyaya naumira mushi bata mwana wachitinzo zvese grocery ndinoita watoti akwatara nyaya yenhumbi iwe mira ngatimufonere direct.
manje so akabata foni kanya yake ntamtsindo manje ndofonera munhu wake iye asipo iye ane nhumbu handi ndione nhumbu chibata foni madayari zacho futi oh my god kaizoona zvikuitika panapa namba iyi yandapiwa iyi iri kubuda mufoni mangu irikutobudikira mufoni mangu namba iyi yo that means nyaya iyi ndeumwe wedu futi mudayari namba iyi itorimo mufoni mangu iyi yandapiwa iyi namba irimo mufoni mangu guys mira itone madairis makunyanya kutinyadzisa manje izvi hazvizodizvi aiwa hazvizodi tikasarohwa namedhemu vacho uya ari kuona live uya ari palive uya ari palive uya ari palive uya ari palive hesi Gladys Matuta uri sei avanhu vari palive right vachauya havo nokuti ndafona kaenda ndingasanzi hadina kufona asi madairis musikana auya achichema chaiko akati nhumbu une nhumbu murume wakuiginowa zvino chikundinesa ndikutirega ndi7 namba yemufoni irimo kudhara that means murume wachona mudhari because namba itorimo mufoni mangu ani mazvona so murume mudhari murume akanga anyepa watiza dzokera mukadzi wake inyonga dzoka nandatokanganwa saka regaitimire takadaro tichaona kuti tichafamba sei andimaona regaitimire takadaro kuti zvinofamba sei andimaona saka guys regai ndinde kumbonotova mutsimba wangu anzi tiri vanhuwo wendi aiwa zvishwa tiri vanhu chero neni mangwana ndogona kuya muchitondipisa panapa ndayakanganisa handi ndizvo ichokwadi tiri vanhu venyama asi tirongoramba tichisiurana anditika tinofara uya titaure kuseri havasi oga bongo yatitaure kuseri saka hai pakaoma apa ameno shuwa akangasatirwa nenyama dzatinokangasasikana mumwe musimo kundogona kuti yapana muchisimeli bayai live button muise mauyu namba on toda kukupisa imimi nhasi ndotongobaya live button ndogara pano kudai ndoisa namba yemakoza muchitofona muchindipisa nendaitawo kamisteki kuda mumastreet chaimo motora kuti sisimeli zvanyanya imbogarai pagot city garai pahot city nhasi tisu tinenge tichifona handimaona muchindituka you are allowed nendakanyapinzi dzangu ndotouya ndogara pano ndakadai muchitofamba neni ndapedza noti sori vasikana tiregerere umwe ndiregera toita move on hati ndokuvakana kwachona kana uri munhu anenge achitamba nevanhu achidhila nevanhu usati nindoziva zvese uzivi zvese bvuma kutsiurwa bvuma kutukwawo bvuma kudziwawo ndokushepeka kunoita zvinhu ukaudzwawo chokwadi dzimwe nguva unenge uchishepewa ukangoti ndoziva zvese I'm full of I know on everything ndokurasika kwaunoita ndiyo aiwa Linus ndio asina Linus wigi iyi handina kuipfeka musiya mukati kwanzi wigi haiti iyi wigi palive ndakapisira kuti handiri munomba handina kuipfeka mukati kwanzi hachiti chiwigi ichi nhasi makuti chakanaka hamuna kwenyu madairis hamuna kwenyu idha anakubatsirwa here andambotariswa shuwa kuti idha ari kupi hanimaona andambotariswa kuti ari kupi Josephine ndozora mafuta ndotengesa mafuta achona ndinawo mafuta
ndine mafuta andiri kutengesa handichika anogadzira kumeso ganda zvokuti dhu handiti iproduct yeumwewo munhu asi anodiwa zvokuti dhu vanokanda anozviziva vanomaziva mafuta aya achihera products handichimaona ndo andiri kutofamba onawo mazuva ano anonakisa ganda zvokuti dhu handimaona mafuta akaya handichika vamwe vanotovita mayellow bone chaiko mapfekere sisimeli mapfekere amunozoita iwe natashandisiye nandigoni zopfeka mawigi asi zvinhu zvangu izvi ini mawigi ndozongopfeka because ndinenge ndichingopiwa ndiadvertise nditi asi anototengwa ufunge matengero anotoita ndondati vanhu vacho varamba vachidzoka because ndichingoadvertise kudai so iye vanhu vachizoti abiedi chembere hayanso zvigona zvemawigi izvi vanongotenga uyu hidha aripo hidha tata kutoti pamwe kuda tigoya kuinbox pane zviri kuitika because tikasaona makoments akuti toshayiri zviri kufamba sei vanotozviziva kuti haasisiveli zvemawigi saka ndezvekungoti ndine ndichitengeserawo vabi yangu handitiona angu mafuta mazana handisi chamawani rufaro page muno chonaindipa mazana handisi kubva pacovid paya handisi kumuona nhamba dzandaive nadzo dzemunomuese hadzisi kupinda saka ndomawanepi ndatraya kutotsvaga kutodii handisi kuziva nyaya yecovid handichimaona saka ndichazivi kuti ndakatoshandodii saka ndichihera project yandichihera product yandiri kuzora handimaona asi anoita zvokuti regai ndikutaridzei muone nai ndiani ari mukicheni umu ndiani ndinari mukicheni ndamutorera ndichigaba cheche chakaita white chine mafuta checheche uye nacho chakadai so chigaba chinenge chilunch box chakadai chine mafuta ndinawo mafuta acho ndinawo kana muchida munongo yamotenga kwandiri ndinawo ini mafuta ndinatokanga mautara nezvawo ndinatokanga mautara nezvemafuta acho iwayo mira ndikutaridzei muone ndogona kutaridzai mira ndikutaridzai mapictures emabefore and after mira ndikutaridzai mapictures emabefore and after aya mafuta acho ayo amukumona aya mafuta acho ayo nhandizivi vamwe vanotsvuka nawo ndikuona mwe atsvuka nawo zvokuti tu asi anogadzira ganda ai ndo mafuta acho chigaba ichi saka unoti chigaba ichi unochovha ndimaona chigaba ichi uchi chigaba ichi unochovha ichi handimaona chigaba ichi unochovha ichi ondozosera chigaba ichi unochovha ichi chakadai so chigaba ichi chinenge unotenga chine lotion inochi lotion oil chine oil yacho chine oil uyai kuwhatsapp chine oil yacho yachinawo saka unozotengawo neoil yacho andika wobva wamixa neoil indangomixisawo oil chindakangodira imomo hanzi ngambochinje packaging ndo iripo iyoyo asi kana toda zviri mukati hatina basa nenhingiki nepackaging yake toda zviri mukati zvatoda. Are you with your family? Yes. Newe Robert urudei uya loispagiwa uya namba idzodzi 0648954834 public number yangu yakaiswa pa page ya ndo yamunouya uyai kwairi ichigaba ichi chanika chiti 500 ichi chakada ichi i5 wire anouya ku UK ndatonesera vamwe mai mangwana ku UK pane vamwe mai vatatonesera mafuta avo mangwana ku UK ikoko and kune veku UK I think vari kuhodha kunoku vachitengesa amona kune veku UK vari kuhodha kunoku vachitotengesa I think because ndakaona musikana akatenga mafuta e7,000 rands ndofunga aritotengesawo ukoko ku UK akatenga 7,000 rands mafuta ai anozichihera products izvi asi ndikuya kwapiwa kuti uda kutenga here tendekana toda kuranira katoda tosei ani mamona mafuta oiri yacho ndakadirawo munenda kutaridzai mira ndikutaridzei ndisira kunotaridzei ndikutaridzei ma before and after vakangwara vatouya kuwhatsapp vatozara kuwhatsapp kwanzi tipei maproducts ai right ndokubatai mira ndimbokutaradzai hanzi okay adzoka musikana imai tokanga tosanganisa nyaya manje mira ndimuze mira ndikufonere mira ndikutaridze after ma before and after muone moga kuti anoshanda mira ndikutaridze wonai before and after wonai ava before yavo ava wonai after yavo wonaiwo ava before yavo ndepiwa wo ishi before yavo ishi after ishi mona then wonai ushu before yake uyu after yake uyu ani maona uyu ari muprocess uyu akatanga akadai so akatanga akadai
handitika ari muprocess ushu handimaona uyu akatanga akadai soushu iye zvino ushu abvisa vanobvisa inobvisa mavara inobvisa mavara guys nichandakadira inodira inobvisa mukuti kwanzi munhu anotsvuka ko uyu mutema ushu before and after ushu mutema uyu wani uyu ari kumusoro uyu mutema uyu ari kumusoro uyu mutema uyu uyu achangu uyu anga kambodai iye zvino ari muprocess ushu ari muprocess hani mazviona saka kana uchida kutamba nechikumba chako munhu ita zvaunoda neganda rako kana wada kubleacha it's your skin kana wada kungoramba uri crude oil it's your skin andika kana wada kuita yellow bobobo it's your skin anditi munhu nemunhu neganda rake nezvinomuitira kana uri kungoda ameno mimi handizivi ndangoti kana uchida mafuta anogadzira ganda ndinakisa ganda munhu nechikumba chake guys munhu neledha yake kana wada kuita yellow bobobo unongoita yellow bobobo anditika kana wada kuita kuramba uchingori black mambazo unongoramba uri black mambazo ungogadzira kuti skin yacho idi inake andimoona kana waona kuti watsvuka usiya asi wadi wagadzigwa zvakanaka wadi wabvisa zvimavaravara izvi zvekumeso andimoona saka ndo mafuta anenge ari vanzi ukazozvara kamona kasviba kuti tsvamai vari yellow bone unongochitaura kuti ndakatsvuka ndakura semengo naye precious urikutora kuti ndakableacha ndakatsvuka semengo ndakura semengo ndiri mutema chaiko chaiko asi ndakazvibhuricha hangu ndikatsvuka unongotaura anzi saka with yes tembi inini mafuta kaya ndagara ndiri munhu mutsvuku anditombomabati zvokuzora zvokuti pikere chazha anditombodaro nditogona kuzora kana ka2 pewiki zvokungoti ndongozora ndokanda uku saka gaba iro rinotonitsira kana 5 months gaba rake iro rinokuti chihombeka chigaba ichi chotoita 5 months because ndagara ndiri munhu tsvuku ndongomaintaina chitongoti igare yakadi yakangotsvuka yakangonakirira saizvozvo izvo ndinongomaintaina chitongoti igare yakangonakirira saizvozvo handizotsvuki zvekuti otogeza otozora iwayo otozora hanziko drink iwe shelter panyaya drink usataura iwewo mira shelter mira uone panyaya drink ndakachiti nyaya drink nda kufamba naye nemusi Wednesday handika but waya zvakanaka ndiani ari mukicheni umo uya netiya ya nemapirisi aya waya zvakanaka ko ndinoda kutotanganza I want some for my sports I don't need it yes ino zvandiri kuitira ini ndandangoitira chi ndandipewo namba haisiri iyoyo mira ndipine namba kwamunouya kwacho vakadzi tine namba anozviziva toita zvese iyi namba yangu iyi kunodawo ndibata iyi namba yangu iyi namba iyi ya tauya guys tiriko ini ndiri kutanga nditika weight loss program ishi mapirisi aya andika mapirisi aya tikutangana tinoda kutangira ndinoona achakavhariwa aya haana kuvhurwa aya akatovhagwa aya haana kuvhiswa haana kuvhugwa aya ndatovhura manje aya ndakuvhura manje aya mapirisi aya animaona ndo mapirisi aya ekusilimisa asi mapirisi ekusilimisa aya kwanzi unomwa machete uziva kuti uri gere padhuze netoilet because uchanoklina system yese kubva mukoloni umu kwai munenge muchiita kubuda mafuta kwai mafuta nenge achiita kubuda mudumbu hanzi 064895 okay uyu 5 hapo sorry pana 5 wana asipo mirai ishua Natasha thanks 0648954837 ndizvo 064895 ishi sure iyi chokwadi waita hakuna sinatomboziona iyi namba iyi mafuta aya hana kumira zvakanaka alongside fetitamity flexitamity alongside aya saka ngatitange pamwe chete guys uyai titangidze pamwe chete guys anda kupinda neni paprogram izvi zviripo izvi
izvi zviripo izvi anda kupinda neni paprogram guys. Wotora picture yako ndio ngatitei patipinde mchala asi no carbohydrates ndizvo no starch ameno meno uko animaona. If you want to keep your brand you don't know what kusungwa na Nico Linda tisungwe chinhu hapana munhu anosungwa hapana munhu anokumanikidzwa kutenga hakuna munhu anokumanikidzwa kutenga munhu anotenga nekuda kwake munhu anotenga ega achida nekuda kwake hakuna munhu anomanikidzwa kutenga munhu unotenga nekuda kwako wega saka pazvisungisi munhu izvi kuno kuAfrica mekuda kwenyu koko kugondo kwazvosungisa kuna hatisungwi tochitozvitengesai kuno zvototengeswa mustreet izva izvinhu izvi hanzi inonzi Garcinia Cambodia animaona saya mapiritsi acho nayo eflectam ayo hanzi flectam you don't come hanzi chi veitione vemanegativity kana kuti vemacorrections weight loss you don't come shouting umanozomedza chibarume zvakashavaza you do in silence. No inini I don't do in silence. That's where you are wrong, Mags, because inini I sell for people, I market for people. So if I do it in private, remember inini I don't buy these things. Vananema products avo nandichika avanoziva kuti vakambomashanda andichika vakamatengesa vanouya kwandisisimeli takambona muchineseka nezvakati any change here hapa imbotrayaiwozve izvi muone handimona in the process market it for us. Saka inini nomaketa kune vanenge vachida because inini I also use them pane vanenge vachida. Saka this is a new product ndakati ipo Saturday yasanda tombozvivhura handimona achakavharwa matibeks handisati ndatomavhura handimona. Saka inini ndinotomaketera munhu wese hands I use them sisimeli or I use them anoshanda here Pamela iwo kuti unomashandisa anoshanda here Pamela chitotoudzwa newe Pamela Luna anoshanda here sha iwo kuti ndo watanga kutomashandisa zvinokufamba sei kuside kwako inini I sell iwo katouya iwe Pamela iwe Magi ukati simeli I am selling izvi zvekuisa makomfortable izvi antika inini nditori pabasa ukatoya kanditengesa zviva nditokuti izvi guys zvingarongedza mamangu izvi ndikutengesa I sell everything chinenge chauya neclient. The same applies nemawig. I don't buy wigs guys. Ndinopiwa mawig anditengi mawig. Ndinopiwa mawig nevanogadzira chi nevanogadzira mawig anditika vanotondipawo mawig kuti torai wig mopfeka motengesa inonzi chakati mari yakati ndo basa rangu iroro andichiona handibhadharwa anozati ana mundibhadhari ndozobhadharwa nasuka kupera kwemwedzi ndabhadharwa nasuka kupera kwemwedzi asi ndisiri kudaro honai vari kutaura gaindi kupindire muone macomments ndisiri ndikudaro ndavangonawo zvika vanzi Pamela akatrigger maheart chi mapalpitations sandi mafuta anobuda iwayo. If you have health issues ask GP before you start them. You do lose weight but ina akandirwarisa animaona. I'm not the one who's saying that. Ini ndinongopiwa neve macompanies anenge achitengesa mapirisi iwaya nemauya avo animaona. Hanzi anobudisa mafuta ndakatondiudza andika inini makatondiudza point blank kuti musamwe henyu mapirisi aya muchibuda gedhe rekumba kwenyu please. Kana maita mapirisi enyu aya maita mamwe maniki aya momeka shoti mugere kumba kwenyu amubudi hamufambi because mafuta munoita kuburitsa mafuta. Hanzi anoita kubuda neshure kumafuta chau munotoona hanzi green hanzi anobvisa colonic hanzi anonounganidza mafuta akatotaura munogona kutonzwa maheadache muchimashandisa it's normal. Running stomach iri strong aya it's normal musavhunduke muramba muchitora ndokubuda kunenge uchita chi mafuta aya avakati ndichitorai mapicture enyu andika iko zvino pamunotanga andika motora mapicture enyu pamunopedza gaba iri mozoudzawo vamwe kuti zviri kufamba sei. Saka inini ndichingotengesa handizivi. Handisiviwo. Saka inini papa ndopandikuanza I lost weight now. Handi muri kuona. Vana Belasco chikuna vari kupupurawo comment section matestimonies aya. Handisiri matestimonies. Saka zvandinokudza kuti inini ndichitomaketa ndo basa rangu. Pascal yauya kuWhatsApp notina zvemapirisi anofamba nema-TB nema-10 uya achona. Anmona anofamba nema TBX achona then ndokupa chi vanotori nepage ravo paFacebook panapa hanzi kwangoti bhu chete mafuta anobuda so I heard ndozvandakaita ndozvandakaudzwawo inini
That's what they told me exactly. It means kuti munomaziva guys. Munomaziva ndo zvavakandudza zvamutaura exactly ndo zvavakandudza. Animona. Saka toda kuti timbona taburitsa mafuta achona. Animona. Tafamba nemafuta achona. Saka mukazana ndichoenda nchiti guys mbosara nchiwa music nyamboenda ku toilet. Muzoti ndi ndakamwa izvi. Kuna mwari kuti Oli Start is the one yaruda kushandisawo. Anonzi Cambodia chi. Ganzi Garcinia Cambodia. Garcinia Cambodia. Inda muno Googler. And my friend akato got sick now. Aitoona mafuta muchemba. But akazorwara kupotsa afa. Exactly. Anomaona. Saka ini vandida kunizindebe kuti tichagona here kuparadzana nanandosa. Nana McDonald's. Because takuda kuti chikataka feti ya. And saka I don't need to eat fat when I am cutting fat. Tichagona here kuzvirega seni hangu. Tichagona here kuzvirega zvinishi. Handichimaona ndichazogona here kuti asinda ndongwe kuti ndakutetena chi I'm fastening my belt now. Ndotombozvudza kuti chero ndakapfura nepo pa ndotofura ndakatsa kuside kuti handipindipo pa McDonald's. Pana handipindi chero handida ndakatoroba kuside. Nokuti unogona kuramba wakangosimba. Unaona? So those reports guys hakuna kuza ndiwaya zvaya kanzi flat time zvaya ndiwaya zve flat time ndio flat time yacho tiyo iyi hanzi I'm a living testimony yemapirisi aya consult your doctor first please saka ndikonza na doctor ndofamba nawo here ndoenda nawo kwa doctor here kunovataridza kana kuti ndongo patina ndina ma underlying issues healthy angandikanganisa handina zvimwe handina paipa pandaiti makumbodi ndakabva kunotesa kashuga maiti ndi hanzi fast food chikafu chinonaka kani exactly letu amen ndakabva kunotesa kashuga yaya maiti vari papa ndikwandisina and what andimaona saka zvingandinetsa here kuti iyoyi Cambodia iyi kwai inoburisa Cambodia iyoyi kwai inoburisa Ganisia iyoyi andimaona saka ndo guys but ndichakupai page nemusumakoti muroora hari kuseke makoti saka zvandichaita ndezvekuti ndokuisira iri zita repage rachona ndakutosiya chicken flies guys chicken what handimboindi kwadoctor either ndongotomwa ndinyerere because ndinoda kuruza mafuta doro ndakataudziwa kuti kwai doro kwanzi mirai ndikudze zvandakaudziwa inini andika mirai ndikudze zvandakaudziwa ini ndakaudzwa kuti mapiritsi aya nemanhikikiri nemasamba aya andika matibex aya hanzi uchamamwa chikafu chechidanzi unoita chekutoresa kudai usina interest nacho hanzi anotosapresa nenhikikiri inonzichi neappetite yako hanzi anotosapresa neappetite yako zvokutoti hauna kana need yekuti unonzwa nzara hanimana kwanzi unochitarisa chikafu kudai usina kana basa nacho ndozvavakandiudza saka ndozvanoda kuona guys ini ndandisina kutaridza yanti because ndachida kutanga ndaona kuti aufa but pane munhu azongotaura nyaya yekuslima mukatu ndikabva ndafunga kuti ndine product yasana tombotanga kudi kuti ndifambe nayo iya handiti vane nhingikiri page ravo Wednesday ichakupindirai zita repage handika monojoineko koko ndakutenga votenga zvavakanakira vanhu ava vari kuUK kana uri kuUK good for you unotovabatira padhuze ipapo keto diet ndakaizama ini yaindirwarisa keto diet ndainzwa musoro singaiti keto diet zvoyo zvokudya maavhokadzi nemashizha chizvimabhekoni ndainzwa ndanda kunzwa musoro kuti ndanda kunzwa musoro usingatomboiti then doctor kanditi ndirege keto iyi ndakatorambidzwa nadoctor zveketo izvi inini ndakatorambidzwa nadoctor zveketo izvi wati ndajoina zveketo wati zvozvizvi doctor kanditi no ndandagara ndine maconstant headaches akanditi it's not for me ndisiyane nazvo handi saka zviri kuUK izvi kana uchitozvida izvi zviri kuUK good for you unenge uri padhuze ndokokupa nhamba wotovafonera animaona wotovafonera wototaura navo kuti tikudochi mapiritsi nemasamba ataona kwasisimeli handiti munoita sei mototaura navo topiwa ndingangofarawo ndikawana vanhu tuve kutanga navo guys inoda kutanga izvi neWednesday animaona ndoda kutanga kumwa izvi neWednesday because ndikuti ati mangwana Tuesday ndoda kusura ndichidya ndandakatenga chimwe chikafu changu chine masafuta strength chirimo saka ndatanga ndachipedza ichocho animaona ndozotanga kupinda because azvizoiti kuti ndingozozvitarisa kudai so saka ndoda kumboti ndizvikuture zvose mangwana animaona ndopedza ndozotanga handiri kuona ndozotanga so kana pakawanikwa vaviri vekuti anosisimeli challenge ngatitange itese let's go guys ngati inspire moza inspiration inongodiwa ndoziva kuti vamwe vangu vanogona kuzoonda ini ndikasara ndakafuta ndikabvunza ndaufa ndotoshingirira
utoshingirira anozviona utoshingirira ngatingotsvetai 4 kupasi madzimai 4 kupasi madzimai zvakawa masisipeti samati zvamunotaura zvisi easy anomaona ngatingotanga iwo tisatoda kungotanga nene kana azvida izvi ungozviwana totanga but zvonetsa izvi zvechikafu izvi uchichiona izvo zvanikunda kuti ndasina tokuziva kuti ndoda kutanga ndato izvo ndichipedza pana pana tombonodla anomaona kuti ndiguduruse ndipedze ndopinde wezenda anomaona saka mafuta aripo masamba eti aripo mawigi aripo andimoona mawigi aripo zvese mbava muchizoniseka yekuti wigi yenyu sisimeli wigi ndotoshaya kuti ndodini hangu andichika zvinokudii hangu Linda don't worry about ask diaspora sha don't worry about ask diaspora andiuiko inu diaspora kuzodi andiuiko inu andibori visa ku diaspora ndichindepi zirangu ndichaindepi ro ku diaspora ndaona ndaini amona saka guys mafuta aripo wiki dziripo mauya aripo zvese iwo chanenge uchida kutenga get hold of me then wotenga wotanga kudungira uchimwa andika tione hanzi mapirisi they are not good meno ikuko kumbete zvongozviona regai timwe isu regai timwe wefurniture waya angambokumbira kuti timbomira pane wemai vanga varipota nyaya yachona saka angambokumbira kuti mirai ndidhilivi saka ndamira kuti tione kuti inodhiliviwa here asi baba vemotikari vaivaya vekucape town vaivaya baba vemotikari vekucape town vapiwa first payment yavo nhasi nemukadzi waya wemota naCynthia Jonga vapiwa first payment yavo nhasi andika vapiwa first payment yavo nhasi regai timbofonera musikana ushu vapiwa first payment yavo nhasi baba vaya vemotikari vaya vapiwa first payment yavo nhasi mwana yachabati futi mwana uyu asi serious right inbox yangu mukutaura nyaya dzevati idzozi dzine dzematire dzemafuta mungotaura yenyu honai WhatsApp yangu ti mafuta honai mameseji atopinda tiri pano kutire mafuta okutatu veko yanimona saka guys let me leave you and love you ndimbonopindura vanhu vari kuda business ava antika vari kuita zvebusiness kuita kuti vamubiya vangu vari kutengesawo vadi zvinhu zvifambisa varikuda kuondawo titenge kuona pamwe chete anditika guys morara bo mwari wakuitire zvakanaka love you so much. We meet again on Wednesday. Regai nimboita business time. Regai nimbodila nemacustomers. It's now business time. That musakanganwe running. Thank you Rimi Tanira. Thank you Rimi. Varuda kuranirwa. Don't forget I'm here. Anditika me anditize. Anozoza simeli wanu wanikwa kupi. Andinga baso tize. Saka takati titori basa chero urana isu chirite nokuti totoskama. Hapana kwa unotiza uchitoenda. Ende itubene embarrassing kuya uchinzwa simeli wakatiza pana 40,000 yemunhu. Hazviti. Anomaona ibudi yoyo. Animashona. Saka regai nimboita zvima customers guys. Tobatsana mangwana. Isi tiri vekupanda animoza tiri vekungwafa. Ndakushoro ngwafa. Tobatsana guys regai timboenda kubasa uko. Toonana. Take care.